Samueri wokutanga chitsauko chepfumbamwe. Kwakanga kuno murume worudzi rwaBhenjamini ainzi Kishi, mwanakomana waAbhieri, mwanakomana waZerori, mwanakomana waBhekorati, mwanakomana waAfia muBhenjamini, murume wesimba noumhare. Aiva nomwanakomana ainzi Sauro, jaya raiyemurika rakanga risina akaenzana naro pakati pavaIsraeri, rakanga rakareba kupfuura vose. Zvino mbongoro dzaKishi baba vaSauro dzakanga dzarasika. Kishi akati kuna Sauro mwanakomana wake, tora mumwe wavaranda uende naye kundotsvaka mbongoro. Saka akapfuura nomunyika yamakomo yeEfuremu, akapfuurawo nomunzvimbo yakapoteredza Sharisha, asi havana kudziwana. Vakapfuurira mberi nomudunhu reSharimu, asi mbongoro dzakanga dzisiko. Ipapo akapfuura nomunyika yaBhenjamini, asi havana kudziwana. Pavakasvika mudunhu reZufi, Sauro akati kumuranda waaiva naye, uya tidzokere, zvimwe baba vangu vangarega kufunga nezvembongoro vakatanga kufunganya pamusoro pedu. Asi muranda akapindura achiti, tarirai, muguta rino mune munhu waMwari anoremekedzwa zvikuru, uye zvinhu zvose zvaanotaura zvinoitika. Handei ikoko iye zvino, zvichida achatiudza nzira yokuenda nayo. Sauro akati kumuranda, kana tikaenda murume uyu tingandomupei? Zvokudya zvanga zviri mumasaga edu zvapera, hatina chipo chokundomupa munhu waMwari. Chii chatinacho? Muranda akamupindura zvakare achiti, tarirai, ndine chikamu chimwe chete muzvina cheshekeri resirivha, ndichachipa kumunhu waMwari kuti agotiudza nzira yokuenda nayo. Kare munyika yeIsraeri kana munhu achienda kundobvunza Mwari aiti, handei kumuoni, nokuti muprofita wanhasi ainzi muoni kare. Sauro akati kumuranda wake, zvakanaka, uya tiende. Saka vakasimuka vakananga kuguta kwaiva nomunhu waMwari. Pavakakwira gomo kuenda kuguta iri, vakasangana navanasikana vaenda kundochera mvura. Vakavabvunza vachiti, muoni aripo here? Vakapindura vachiti, aripo, ari mberi kwenyu. Kurumidzai, achangosvika iye zvino muguta redu, nokuti vanhu vane chibayiro panzvimbo yakakwirira. Muchingopinda muguta muchamuwana asati aenda kunzvimbo yakakwirira kundodya. Vanhu havatangi kudya asati auya, nokuti anofanira kuropafadza chibayiro. Mushure maizvozvo, avo vanenge vakakokwa vozodya. Endai iye zvino, munofanira kumuwana nguva idzi dzino. Vakakwidza kuguta, uye pavakanga vava kupindamo, vakaona Samueri achiuya nokwavakanga vari, ari munzira yake achikwidza kunzvimbo yakakwirira. Nezuro wacho Sauro asati asvika, Jehovha akanga aratidza izvi kuna Samueri: nenguva inenge ino mangwana, ndichakutumira mumwe anobva kunyika yaBhenjamini, muzodze kuti ave mambo pamusoro pavanhu vangu veIsraeri. Achanunura vanhu vangu kubva muruoko rwavaFiristia. Ndatarira vanhu vangu, nokuti kuchema kwavo kwasvika kwandiri. Samueri paakangoona Sauro, Jehovha akati kwaari, uyu ndiye murume wandakataura newe pamusoro pake, achatonga vanhu vangu. Sauro akaenda kuna Samueri pasuo akamubvunza achiti, mungandiudzewo here kune imba yomuoni? Samueri akapindura akati, ndini muoni. Chitungamira mberi kwangu kunzvimbo yakakwirira, nokuti nhasi unofanira kudya neni. Mangwanani ndichakurega uchienda, uye ndichakuudza zvose zviri mumwoyo mako. Kana zviri zvembongoro dzawakarasa mazuva 3 apfuura, usafunganya pamusoro padzo, dzakawanikwa. Zvino zvido zvose zveIsraeri zvatarira kuna ani kana kusiri kwauri, iwe nemhuri yose yababa vako? Sauro akapindura achiti, ko, handisi muBhenjamini, worudzi rudiki pane mamwe ose aIsraeri here? Uye mhuri yangu haisi diki here pamhuri dzose dzaBhenjamini? Sei muchitaura chinhu chakadaro kwandiri? Ipapo Samueri akatora Sauro nomuranda wake akapinda navo mumba yokudyira, akavagadzika kumusoro kwaavo vakanga vakokwa vaisvika 30. Samueri akati kumubiki, uya nechidimu chenyama chandakakupa, chiya chandakakuudza kuti uise parutivi. Naizvozvo mubiki akatora gumbo nezvaiva pariri akazvigadzika pamberi paSauro. Samueri akati, hezvi zvawakanga wachengeterwa, idya, nokuti zvanga zvakachengeterwa iwe panguva ino, kubvira panguva yandakati ndakoka vanhu. Zvino Sauro akadya naSamueri musi iwoyo. Mushure mokunge vadzika kubva kunzvimbo yakakwirira, vakaenda kuguta. Samueri akataura naSauro ari pamusoro pedenga reimba yake. Vakamuka zuva richangobuda, Samueri akadana Sauro ari padenga pemba akati, gadzirira,
ndigokurega uende hako. Sauro akati agadzirira iye naSamueri vakabuda panze pamwe chete. Pavakanga vachienda kumucheto weguta, Samueri akati kuna Sauro, taurira muranda kuti atungamire mberi kwedu. Muranda akaita saizvozvo, asi iwe chimbogara pano kwechinguva kuti ndigokupa shoko rabva kuna Mwari. Samueri wokutanga chitsauko chegumi. Zvino Samueri akatora chinu chamafuta akadurura pamusoro waSauro akamutsvoda uye akati, Jehovha haana kukuzodza here kuti uve mutungamiri wenhaka yake? Pauchabva pandiri nhasi uchasangana navarume vaviri pedyo neguva raRakeri paZerira pamuganhu waBhenjamini. Vachati kwauri, mbongoro dzawakaenda kundotsvaka dzakawanikwa. Zvino baba vako havachafungi nezvadzo, asi vava kufunganya pamusoro pako. Vava kungobvunza vachiti, ndichaiteiko nezvomwanakomana wangu? Ipapo uchapfuurira mberi kubva ipapo kusvikira wasvika pamuti mukuru weTabhori. Varume vatatu vanenge vachienda kuna Mwari kuBheteri vachasangana newe ipapo. Mumwe achange akatakura mbudzana 3, mumwe marofu 3 echingwa, uye mumwe dende rewaini. Vachakukwazisa vagokupa marofu 2 echingwa auchatambira kubva kwavari. Mushure maizvozvo uchaenda kuGibhea, gomo raMwari, kune boka ravarwi vavaFiristia. Pamunenge mava kusvika kuguta iri, muchasangana nedungwe ravaprofita vachidzika kubva kunzvimbo yakakwirira. Mitengeranwa, tambureni nenyeri nembira zvichiridzwa mberi kwavo, uye vanenge vachiprofita. Mweya waJehovha uchauya pamusoro pako nesimba, uye uchaprofita pamwe chete navo, uye uchashandurwa ugova mumwe munhu. Kana zviratidzo izvi zvangozadziswa, ita chinhu chipi nechipi chinowanikwa noruoko rwako kuti ruite, nokuti Mwari anewe. Tungamira mberi kwangu udzike kuGirigari. Zvirokwazvo ndichauya kwauri kuti ndizobayira zvipiriso zvinopiswa nezvipiriso zvokuwadzana. Asi unofanira kundimirira kwamazuva 8 kusvikira ndauya kwauri ndigokuudza zvaunofanira kuita. Sauro akati achangotendeuka kuti abve pana Samueri, Mwari akashandura mwoyo waSauro, uye zviratidzo zvose izvi zvakazadziswa zuva iroro. Pavakasvika kuGibhea, akasangana neboka ravaprofita. Mweya waMwari wakauya pamusoro pake nesimba, uye akabatana navo mukuprofita kwavo. Vose vakanga vachimuziva kare, vakati vamuona achiprofita pamwe chete navaprofita, vakabvunzana vachiti, chiiko ichi chaitika kumwanakomana waKishi? Sauro ava pakati pavaprofitawo here? Mumwe murume aigarako akapindura achiti, zvino baba vavo ndiani? Saka chakava chirevo chokuti Sauro ava pakati pavaprofitawo here? Mushure mokunge Sauro apedza kuprofita, akaenda kunzvimbo yakakwirira. Zvino baba munini vaSauro vakamubvunza iye nomuranda wake vachiti, makanga muri piko? Akati, takanga tichitsvaka mbongoro, asi patakaona kuti hadzisi kuzowanikwa, takaenda kuna Samueri. Baba munini waSauro vakati, ndiudzei kuti Samueri akati kudii kwamuri? Sauro akapindura achiti, akatiudza pachena kuti mbongoro dzakanga dzawanikwa, asi haana kuudza baba munini vake nezvoumambo zvakanga zvataurwa naSamueri. Samueri akadana vanhu veIsraeri kuna Jehovha paMizipa, akati kwavari, zvanzi naJehovha Mwari weIsraeri, ndakabudisa Israeri muIjipiti, uye ndakakudzikinurai kubva kusimba reIjipiti noumambo hwose hwaikudzvinyirirai. Asi iye zvino maramba Mwari wenyu anokuponesai panjodzi dzenyu nenhamo dzenyu, uye makati, kwete, isai mambo pamusoro pedu. Saka zvino chiuyai pamberi paJehovha muri mumarudzi enyu nedzimba dzenyu. Samueri paakauyisa marudzi eIsraeri pedyo, rudzi rwaBhenjamini rwakasarudzwa. Ipapo akauyisa mberi rudzi rwaBhenjamini mhuri nemhuri, uye imba yaMatiri yakasarudzwa. Pakupedzisira Sauro mwanakomana waKishi akasarudzwa, asi pavakamutsvaka haana kuwanikwa. Saka vakabvunzazve Jehovha vachiti, murume uyu ati auya pano here? Zvino Jehovha akati, hongu, ahwanda pakati penhumbi. Vakamhanya vakamuburitsa, uye paakamira pakati pavanhu akanga akareba kupfuura vamwe vose, kubva pamapfudzi kusvika kumusoro. Samueri akati kuvanhu vose, muri kumuona here munhu asarudzwa naJehovha? Hapana mumwe munhu akaita saye pakati pavanhu vose. Ipapo vanhu vakadanidzira vachiti, mambo ngaararame nokusingaperi. Samueri akatsanangurira vanhu mitemo youmambo uhu, akainyora pasi mubhuku, akariisa pamberi paJehovha.
Ipapo Samueri akaudza vanhu kuti vaende mumwe nomumwe kumba kwake. Sauro akaendawo kumba kwake kuGibhea achiperekedzwa navarume voumhare vane mweya yakanga yabatwa naMwari. Asi dzimwe nhubu dzakati murume uyu angatiponesa sei, vakamuzvidza vakasamuvigira zvipo, asi Sauro akaramba anyerere. Samueri wokutanga chitsauko 11. Nahashi muAmoni akakwidza akaenda kundorwisa Jabheshi Gireadhi. Zvino varume vose veJabheshi vakati kwaari, ita chibvumirano nesu tigova pasi pako. Asi Nahashi muAmoni akapindura achiti, ndichaita chibvumirano nemi bedzi kana ndabvisa ziso rokurudyi romumwe nomumwe wenyu mose, saizvozvo ndigonyadzisa Israeri yose. Vakuru veJabheshi vakati kwaari, tipe mazuva 9 kuti tigotuma nhume muIsraeri yose. Kana pashaya mumwe chete anouya kuzotinunura, tichazvipa kwamuri. Nhume padzakauya kuGibhea yaSauro vakaudza vanhu zvisungo izvi, vose vakachema zvikuru. Panguva iyoyo Sauro akanga achibva kuminda ari shure kwehando dzake, akabvunza achiti, vanhu vaita sei? Vari kuchemeiko? Ipapo vakarondedzerazve zvakanga zvataurwa navarume veJabheshi. Sauro paakanzwa mashoko aya, mweya waMwari wakauya pamusoro pake nesimba, akatsva nehasha. Akatora hando 2 akadzicheka-cheka, akatumidzira zvinumbi izvi nenhume muIsraeri yose namashoko okuti, izvi ndizvo zvichaitwa kuhando dzaani naani asingateveri Sauro naSamueri. Ipapo kutya kwaMwari kwakawira pamusoro pavanhu, vakauya somunhu mumwe chete. Sauro paakavaunganidza paBhezeki, varume veIsraeri vaisvika 300 ezviuru uye varume veJudha zviuru 30, vakaudza nhume dzakanga dzauya kuti, muti kuvarume veJabheshi Gireadhi, mangwana kana zuva ropisa muchanunurwa. Nhume padzakaenda dzikandotaura izvi kuvarume veJabheshi, vakafara kwazvo. Vakati kuvaAmoni, mangwana tichazvipira kwamuri uye muchaita kwatiri zvose zvinenge zvakakunakirai. Zuva raitevera Sauro akaisa vanhu vake muzvikwata 3 panguva yemambakwedza, vakapinda mumusasa wavaAmoni vakavauraya kusvikira zuva ropisa. Vakararama vakapararira zvokuti hapana vaviri vavo vakasara vari pamwe chete. Ipapo vanhu vakati kuna Samueri, ndiani akabvunza achiti, Sauro achatitonga here? Uyai navarume vaya kwatiri tivauraye. Asi Sauro akati, hapana munhu achaurayiwa nhasi, nokuti nhasi Jehovha anunura Israeri. Zvino Samueri akati kuvanhu, uyai tiende kuGirigari tindosimbisa umambo ikoko zvakare. Saka vanhu vose vakaenda kuGirigari vakasimbisa Sauro samambo pamberi paJehovha. Ipapo vakabayira zvipo zvokuwadzana pamberi paJehovha, uye Sauro navaIsraeri vose vakava nokupemberera kukuru. Samueri wokutanga chitsauko 12. Samueri akati kuvaIsraeri vose, ndakateerera zvose zvamakataura kwandiri ndikagadza mambo pamusoro penyu. Zvino mava namambo somutungamiri wenyu. Kana ndiri ini ndakwegura uye ndachena musoro, uye vanakomana vangu vanemi pano. Ndakava mutungamiri wenyu kubvira paudiki hwangu kusvikira zuva ranhasi. Zvino ndiri pano, chitipupurirai pamberi paJehovha nomuzodziwa wake. Ndiani hando yandakatora? Ndiani mbongoro yandakatora? Ndiani wandakanyengera? Ndianiko wandakambodzvinyirira? Ndakagamuchira fufuro kubva muruoko rwaani kuti ndipofumadze meso angu? Kana ndakaita chimwe chaizvozvo, ndichazvigadzirisa. Vakapindura vachiti, hamuna kutinyengera kana kutidzvinyirira. Hamuna kutora kana chinhu kubva muruoko rwomunhu. Samueri akati kwavari, Jehovha ndiye chapupu chinokupomerai, uye muzodziwa wake ndiye chapupu zuva ranhasi, kuti hamuna kuwana kana chinhu muruoko rwangu. Vakati, ndiye chapupu. Ipapo Samueri akati kuvanhu, Jehovha ndiye akasarudza Mozisi naAroni akabuditsa madzitateguru enyu kubva muIjipiti. Naizvozvo zvino chimbomirai nditaure nemi pamberi paJehovha pamusoro pezvose zvakarurama zvamakaitirwa naJehovha imi namadzibaba enyu. Mushure mokunge Jakobho aenda muIjipiti, vakachema kuna Jehovha kuti vabatsirwe, uye Jehovha akatuma Mozisi naAroni vakabudisa madzitateguru enyu kubva muIjipiti vakavagarisa munzvimbo ino. Asi vakakanganwa Jehovha Mwari wavo, naizvozvo akavatengesa kuna Sisera mutungamiri wehondo yaHazori, uye nokumaoko avaFiristia namambo weMoabhu uyo akavarwisa. Vakachema zvikuru kuna Jehovha vachiti, takatadza, takasiya Jehovha tikashandira vana Bhaari navaAshitoreti.
asi iye zvino tinunurei kubva mumaoko avavengi vedu tigokushumirai. Ipapo Jehovha akatuma Jerubhi Bhaari, Bharaki, Jefuta naSamueri, uye akakununurai kubva mumaoko avavengi venyu kumativi ose, mukagara zvakanaka. Asi pamakaona kuti Nahashi mambo wavaAmoni akanga achiuya kuzokurwisai, makati kwandiri, kwete, tinoda kuti tive namambo anotitonga, kunyange zvazvo Jehovha Mwari wenyu akanga ari mambo wenyu. Zvino hoyu mambo wamasarudza, uyo wamakakumbira. Tarirai, Jehovha agadza mambo pamusoro penyu. Kana mukatya Jehovha uye mukamushandira nokumuteerera, uye kana mukasamukira mirayiro yake, uye kana imi namambo anotonga pamusoro penyu mukatevera Jehovha Mwari wenyu, zvichava zvakanaka. Asi kana mukasateerera Jehovha uye kana mukamukira mirayiro yake, ruoko rwake rucharwa nemi sokurwa kwarwakaita namadzibaba enyu. Naizvozvo zvino rambai mumire muone chinhu chikuru ichi chava kuda kuitwa naJehovha pamberi penyu. Haisi nguva yokukohwa gorosi here ino? Ndichadana kuna Jehovha kuti atume kutinhira nemvura, uye muchaona kuti chinhu chakashata sei chamakaita pamberi paJehovha pamakakumbira kuti mupiwe mambo. Ipapo Samueri akadana kuna Jehovha, uye nomusi iwoyo Jehovha akatuma kutinhira nemvura. Nokudaro vanhu vose vakamira vakatya Jehovha naSamueri. Vanhu vose vakati kuna Samueri, nyengetererai varanda venyu kuna Jehovha Mwari wenyu kuti tirege kufa, nokuti pamusoro pezvimwe zvivi zvedu takawedzera chivi chokukumbira mambo. Samueri akapindura achiti, musatya, makaita zvose zvakaipa izvi, asi musatsauka kubva kuna Jehovha. Asi shumirai Jehovha nomwoyo wenyu wose. Musatsaukira kuzvifananidzo zvisina maturo. Hazvina chakanaka chazvingakuitirai kana kukununurai, nokuti hazvina maturo. Nokuda kwezita rake guru Jehovha haazorambi vanhu vake, nokuti Jehovha akafadzwa kuti akuitei vake. Kana ndiri ini, ngazvive kure neni kuti nditadzire Jehovha nokurega kukunyengetererai, uye ndichakudzidzisai nzira yakanaka uye yakarurama. Asi ityai Jehovha mumushumire iye nokutendeka nomwoyo wenyu wose. Rangarirai zvinhu zvikuru zvaakakuitirai, asi kana mukaramba muchiita zvakaipa, imi namambo wenyu muchaparadzwa. Samueri wokutanga, chitsauko chegumi netatu. Sauro akanga ava namakore 30 paakava mambo, uye akatonga Israeri kwamakore 42. Sauro akasarudza varume vaIsraeri zviuru 3, zviuru 2 zvavo zvaiva naye paMikimashi nomunyika yamakomo yeBheteri, uye chiuru chimwe chete chaiva naJonatani paGibhea muBhenjamini. Vamwe vose akavadzosa kumisha yavo. Jonatani akarwisa boka ravarwi vavaFiristia vakanga vari paGebha. VaFiristia vakazvinzwa, uye Sauro akaridza hwamanda munyika yose akati, vaHebheru inzwai. Uye Israeri yose yakanzwa nhau idzi dzokuti Sauro arwisa boka ravaFiristia. Israeri yava chinhu chinonyangadza pamberi pavaFiristia. Zvino vanhu vakadanwa kuti vandobatana pamwe chete naSauro paGirigari. VaFiristia vakaungana kuti varwise Israeri. Vane zviuru 3 zvengoro nezviuru 3 zvavachairi vengoro, navarwi vakawanda sejecha remhenderekedzo dzegungwa. Vakaenda vakandodzika misasa paMikimashi kumabvazuva kweBhetiavheni. Varume veIsraeri vakati vaona kuti zvinhu zvaipa, uye kuti hondo yavo yakanga yamanikidzwa zvikuru, vakavanda mumapako nomumatenhere, pakati pamatombo nomumakomba nomumigodhi yemvura. Vamwe vaHebheru vakatoyambuka Jorodhani vakaenda kunyika yeGadhi neGireadhi. Sauro akasara paGireadhi, uye vanhu vose vaaiva navo vakadedera nokutya. Akamira kwamazuva 9, nguva yakanga yatarwa naSamueri. Asi Samueri haana kuuya kuGirigari, uye vanhu vaSauro vakatanga kupararira. Saka akati, ndiunzirei chipiriso chinopiswa nezvipiriso zvokuyananisa. Ipapo Sauro akapa chipiriso chinopiswa. Achingopedza kupa chipiriso, Samueri akasvika. Sauro akaenda kundomukwazisa. Samueri akati, waiteiko? Sauro akapindura achiti, pandaona kuti varume vava kupararira, uye kuti hamuna kusvika nenguva yakataurwa, uye kuti vaFiristia vava kuungana paMikimashi, ndafunga kuti zvino vaFiristia vachauya kuzondirwisa paGirigari, uye handisati ndatsvaka nyasha dzaJehovha. Naizvozvo ndazvimanikidza kuti ndipe chipiriso chinopiswa. Samueri akati, waita zvoupenzi. Hauna kuchengeta murayiro wawakapiwa naJehovha Mwari wako. Dai wanga wadaro, Jehovha angadai asimbisa umambo hwako pamusoro peIsraeri kwenguva yose.
asi iye zvino umambo hwako hauchagari. Jehovha azvitsvakira munhu anofadza mwoyo wake, akamugadza kuti ave mutungamiri wavanhu vake, nokuti hauna kuchengeta murayiro waJehovha. Uye Samueri akabva paGirigari akakwidza akaenda kuGibhea kuBhenjamini. Uye Sauro akaverenga varume vaakanga anavo vaikarosvika 500. Sauro nomwanakomana wake Jonatani navarume vaakanga anavo vaigara muGibhea kuBhenjamini, asi vaFiristia vakanga vakadzika misasa paMikimashi. Vapambi vakabuda mumisasa yavaFiristia vari mumapoka matatu. Rimwe boka rakananga kuOfira munharaunda yeShauri, rimwe boka rakananga kuBhetihoroni, uye rechitatu rakananga kumuganhu wakatarisana nomupata weZebhoimi kurutivi rwerenje. Zvino kwakanga kusina mupfuri munyika yeIsraeri, nokuti vaFiristia vakanga vati zvichida vaHebheru vangagadzira minondo kana mapfumo. Naizvozvo vaIsraeri vose vaidzika kuFiristia kuti vandorodzerwa miromo yamageto, mapiki, matemo namajeko. Muripo wokurodzesa miromo yamageto namapiki waiva zvikamu 2 kubva muzvitatu zveshekeri, uye muripo wokurodzesa forogo namatemo nezvibayiso zvemombe waiva chikamu 1 kubva muzvitatu cheshekeri. Saka pazuva rokurwa hapana murwi waSauro naJotani aiva nomunondo kana pfumo muruoko rwake. Sauro chete nomwanakomana wake Jonatani ndivo vaiva nazvo. Zvino boka ravarwi ravaFiristia rakanga rabuda richienda kumupata weMikimashi. Samueri wokutanga chitsauko 14. Rimwe zuva Jonatani mwanakomana waSauro akati kujaya raitakura zvombo zvake zvokurwa, uye tiende kumusasa wavarwi vevaFiristia kudivi rimwe iro, asi haana kuudza baba vake. Sauro aigara nechokumucheto kweGibhea pasi pomuti womutamba muMigironi. Aiva navarume vanokarosvika 600 pakati pavo pana Ahiya akanga akapfeka efodhi. Akanga ari mwanakomana womukoma waIkabhodhi, Ahitubhi mwanakomana waFinehasi mwanakomana waEri muprista waJehovha muShiro. Hapana akaziva kuti Jonatani akanga aenda kumativi ose omupata waida kuyambukwa naJonatani kuti asvike pamusasa wavaFiristia. Kwaiva namawere, mamwe ainzi Bhozezi, mamwe achinzi Sene. Mamwe mawere aiva nechokumusoro kwakadziva kuMikimashi, mamwe ari zasi kwakadzika kuGebha. Jonatani akati kujaya raitakura zvombo zvake zvokurwa, uye tiyambuke tiende kumusasa wavasina kudzingiswa avo. Zvichida Jehovha achatirwira. Hapana chinodzivisa Jehovha kuti aponese navakawanda kana navashoma. Mutakuri wezvombo akati, itai zvose zvamunofunga, endai mberi, ndinemi pamweya napamwoyo. Jonatani akati, uya tiyambuke zvino tinange kuvarume ava, uye tigorega vatione. Kana vakati kwatiri, mirai ipapo kusvikira tauya kwamuri, ticharamba tiri patiri ipapo, uye hatizokwiri kwavari. Asi kana vakati, uyai kuno kwatiri, tichakwidza, nokuti ndicho chichava chiratidzo chedu chokuti Jehovha avaisa mumaoko edu. Saka vose vari vaviri vakazviratidza kuboka ravarwi ravaFiristia. VaFiristia vakati, tarirai, vaHebheru vari kukambaira vachibuda mumakomba avanga vakavanda. Varume veboka ravarwi vakadanidzira kuna Jonatani nomubati wake nenhumbi dzokurwa vakati, kwirai kuno kwatiri tigokudzidzisai chidzidzo. Saka Jonatani akati kumubati wake wenhumbi dzokurwa nadzo, kwira unditevere, Jehovha avaisa mumaoko avaIsraeri. Jonatani akakwira achikambaira namaoko namakumbo ake, mubati wenhumbi dzake dzokurwa ari mumashure make. VaFiristia vakati rakata rakata kuwa pamberi paJonatani, uye mubati wenhumbi dzake dzokurwa akatevera achiuraya mumashure make. Pakurwisa kwokutanga Jonatani nomubati wake wenhumbi dzokurwa nadzo vakauraya varume vanenge 20 panzvimbo inenge hafu yeeka. Ipapo kutya kwakabata varwi vose vakanga vari mumusasa nomuminda, navose vakanga vari mumapoka avarwi navapambi, uye pasi pakadengenyeka. Kwakanga kuri kuvhundutswa kwakanga kwatumwa naMwari. Nharire dzaSauro paGibhea muBhenjamini dzakaona varwi vachinyungudika kumativi ose. Ipapo Sauro akati kuvarume vakanga vanaye,
verengai varwi muone kuti ndivanani vasipo pakati pedu. Vakati vadaro vakaona kuti Jonatani nomubati wake wenhumbi dzokurwa vakanga vasipo. Sauro akati kuna Ahiya, uya neareka yaMwari. Panguva iyoyo vaIsraeri ndivo vakanga vanayo. Sauro achiri kutaura nomuprista, mhirizhonga yakanyanyisa mumusasa wavaFiristia. Saka Sauro akati kumuprista, dzosa ruoko rwako. Ipapo Sauro navanhu vake vose vakaungana vakaenda kundorwa. Vakawana vaFiristia vari mumhirizhonga huru, vachibayana mumwe nomumwe neminondo yavo. VaHebheru vaya vakanga vari kuvaFiristia kare uye vakanga vaenda navo kumusasa wavo vakayambuka vakaenda kuvaIsraeri vakanga vana Sauro naJonatani. VaIsraeri vaya vose vakanga vavanda munyika yezvikomo yeEfuremu pavakanzwa kuti vaFiristia vakanga votiza, vakateverawo muhondo vakavadzingirira zvikuru. Saka Jehovha akarwira vaIsraeri pazuva iro, uye hondo yakaenderera mberi ikandopfuura Bheti Avheni. Zvino varume veIsraeri vakaziya pazuva iro, nokuti Sauro akanga asunga vanhu nemhiko achiti, ngaatukwe munhu anodya zvokudya kusati kwadoka ndisati ndazvitsivira. Saka hakuna munhu pavarwi akaravira chokudya. Hondo yose yakapinda musango, uye imomo maiva nouchi hwapasi. Vakati vapinda musango vakaona uchi huchiyerera, asi hakuna akaisa ruoko rwake kumuromo wake, nokuti vakanga vachitya mhiko. Asi Jonatani akanga asina kunzwa kuti baba vake vakanga vasunga vanhu nemhiko. Saka akatambanudza muromo wetsvimbo yakanga iri muruoko rwake, akainyika muzinga rouchi, akasimudza ruoko rwake kumuromo wake. Meso ake akabengenyuka. Ipapo mumwe wavarwi akati kwaari, baba vako vasunga varwi nemhiko vachiti, ngaatuke munhu upi zvake anodya zvokudya nhasi. Ndokusaka vanhu voziya. Jonatani akati, baba vangu vanetsa nyika. Tarirai muone kuzaruka kwaita meso angu pandaravira chidimbu chouchi uhu. Zvaiva nani sei dai vanhu vanga vadya nhasi zvimwe zvezvakapambwa zvavatora kuvavengi vavo. Kuurayiwa kwavaFiristia hakwaizova kukuru here? Musi iwoyo, shure kwokunge vaIsraeri vauraya vaFiristia kubva paMikimashi kusvika kuAijaroni, vakaneta kwazvo. Vakamhanyira zvakapambwa uye vakatora makwai, mombe nemhuru vakazviuraya pasi ipapo uye vakazvidya pamwe chete neropa razvo. Ipapo mumwe akati kuna Sauro, tarirai, vanhu vari kutadzira Jehovha nokudya nyama ine ropa. Iye akati, maputsa kutenda. Kungurutsirai dombo guru kuno uku izvozvi. Ipapo akati, endai pakati pavanhu mugovataurira kuti mumwe nomumwe wenyu ngaauye nemombe yake namakwai, uye muzviurayire pano muzvidye. Musatadzira Jehovha muchidya nyama ichine ropa rayo. Saka munhu wose akauya nenzombe yake usiku ihwohwo akaiuraya ipapo. Ipapo Sauro akavakira Jehovha aritari. Yakanga iri nguva yake yokutanga kuita izvi. Sauro akati, ngatiburukei zasi titevere vaFiristia usiku tindovaparadza kusvikira mambakwedza, uye tirege kusiya kana mumwe wavo ari mupenyu. Ivo vakapindura vakati, itai zvamunoona kuti zvakanakisisa kwamuri. Asi muprista akati, ngatibvunzei Mwari pano. Saka Sauro akabvunza Mwari akati, ndoburuka nditevere vaFiristia here? Muchavaisa mumaoko avaIsraeri here? Asi Mwari haana kumupindura musi iwoyo. Naizvozvo Sauro akati, uyai pano imi mose vatungamiri vehondo, ngatitsvakei chivi chaitwa nhasi. Zvirokwazvo naJehovha, iye akanunura upenyu hwavaIsraeri, kunyange dai ari Jonatani mwanakomana wangu anofanira kufa. Asi hapana kana mumwe wavarume akataura shoko. Ipapo Sauro akati kuvaIsraeri vose, imi mirai uko, ini naJonatani mwanakomana wangu tichamira kuno uku. Vanhu vakapindura vakati, itai zvamunoona kuti zvakanakisisa kwamuri. Ipapo Sauro akanyengetera kuna Jehovha Mwari waIsraeri akati, ndipeiwo mhinduro yakarurama. Ipapo Jonatani naSauro vakabatwa nomujenya, vanhu vakawanikwa vasina mhosva. Sauro akati, kandai mujenya pakati pangu nomwanakomana wangu Jonatani. Ipapo Jonatani akabatwa. Ipapo Sauro akati kuna Jonatani, ndiudze zvawaita. Saka Jonatani akati kwaari, ndangoravira uchi ushoma nomuromo wetsvimbo yangu. Zvino ndinofanira kufa here? Sauro akati, Mwari ngaandirove, ngaandirove kwazvo kana iwe Jonatani ukasafa. Asi vanhu vakati kuna Sauro, Jonatani angafanira kufa. Iye akaponesa vaIsraeri nokuponesa kukuru kuya. Kwete, zvirokwazvo naJehovha mupenyu, hakuna kana bvudzi romusoro wake richawira pasi, nokuti aita izvi nhasi achibatsirwa naMwari. Saka vanhu vakanunura Jonatani uye haana kuurayiwa. Ipapo Sauro akarega kutevera vaFiristia
uye vakadzokera kunyika yavo. Shure kwokugadzwa kwaSauro ushe pamusoro pavaIsraeri, akarwa navavengi vavo kumativi ose vaiti Moabhu, vaAmoni, Edhomu, madzimambo eZobha navaFiristia. Kwose kwaakatendeukira akavatambudza. Akarwa noumhare akakunda vaAmareki, akadzikinura vaIsraeri kubva mumaoko avaya vakanga vavapamba. Vanakomana vaSauro vaiva Jonatani Isivhi naMarikishua. Zita romwanasikana wake wedangwe rainzi Merabhi, uye romuduku ainzi Mikari. Zita romukadzi wake rainzi Ahinoami mwanasikana waAhimaazi. Zita romutungamiri wehondo yaSauro rainzi Abhineri mwanakomana waNeri, uye Neri akanga ari baba munini vaSauro. Kishi baba vaSauro naNeri baba vaAbhineri vakanga vari vanakomana vaAbhieri. Pamazuva ose aSauro pakanga pane hondo huru kwazvo navaFiristia, uye Sauro aiti kana akaona munhu ane simba uye akashinga, aimutora omuita murwi wake. Samueri wokutanga, chitsauko 15. Samueri akati kuna Sauro, ndini ndakatumwa naJehovha kuti ndizokuzodza kuti uve mambo pamusoro pavanhu vake ivo vaIsraeri. Saka teerera zvino kushoko rinobva kuna Jehovha. Zvanzi naJehovha Wamasimba Ose, ndicharanga vaAmareki nokuda kwezvavakaita kuvaIsraeri pavakavadzivirira panzira panguva yavakabuda kubva kuIjipiti. Zvino chienda unorwisa vaAmareki uye uparadze zvachose zvinhu zvavo zvose. Usavarega vari vapenyu, uuraye varume navakadzi, vana navacheche, mombe namakwai, ngamera nembongoro. Saka Sauro akadana vanhu akavaverenga paTeraimi, zviuru 200 zvavarwi vetsoka, uye varume vaibva kuJudha 10,000. Sauro akaenda kuguta ravaAmareki akavavandira ari mumupata. Ipapo akati kuvaKeni, endai ibvai kuvaAmareki kuti ndirege kukuparadzai pamwe chete navo, nokuti makaita mwoyo munyoro kuvaIsraeri vose panguva yavakabuda muIjipiti. Naizvozvo vaKeni vakabva pakati pavaAmareki. Ipapo Sauro akarwisa vaAmareki kubva paHavhira kusvikira kuShuri kumabvazuva kweIjipiti. Akabata Agagi mambo wavaAmareki ari mupenyu, uye akaparadza chose vanhu vake vose nomunondo. Asi Sauro nehondo yake vakarega Agagi namakwai akanakisisa, nemombe mhuru dzakakora uye namakwayana zvakanga zvakanaka zvose. Izvi havana kuda kuzviparadza zvachose, asi zvinhu zvose zvakanga zvichizvidzikana uye zvisina simba ndizvo zvavakaparadza zvachose. Ipapo shoko raJehovha rakasvika kuna Samueri richiti, ndinozvidemba kuti ndakagadza Sauro kuti ave mambo, nokuti akatsauka kubva kwandiri uye haana kuita zvandakamurayira. Samueri akatambudzika akachema kuna Jehovha usiku hwose. Samueri akamuka mangwanani akaenda kuti andosangana naSauro, asi akaudzwa kuti Sauro aenda kuKarimeri. Ikoko akazvivakira shongwe yokuzviremekedza. Abvako adzika kuGirigari. Samueri akati asvika kwaari, Sauro akati, Jehovha ngaakuropafadzei, ndakaita zvandakarayirwa naJehovha. Asi Samueri akati, zvino kuchema uku kwamakwai munzeve dzangu ndokwei? Kukuma kwemombe kwandinonzwa uku chiiko? Sauro akapindura akati, varwi vakabva nazvo kuvaAmareki, vakasiya makwai akanakisisa nemombe kuti vabayire kuna Jehovha Mwari wenyu. Asi zvimwe zvose takazviparadza chose. Samueri akati kuna Sauro, mira, rega ndikutaurire zvandakaudzwa naJehovha nezuvo usiku. Sauro akati, ndiudzei. Samueri akati, kunyange wakanga uri muduku pakufunga kwako kare, ko, hauna kuitwa mukuru wamarudzi avaIsraeri here? Jehovha akakuzodza kuti uve mambo wavaIsraeri, uye akakutuma parwendo achiti, enda undoparadza zvachose vanhu vose vakaipa, ivo vaAmareki, uvarwise kusvikira vapera. Seiko usina kuteerera Jehovha? Wakamhanyirireiko kune zvakapambwa uchiita zvakaipa pamberi paJehovha? Sauro akati, asi ndakateerera Jehovha, ndakaenda parwendo rwandakatumwa naJehovha, ndakaparadza vaAmareki zvachose, ndikauya naAgagi mambo wavo. Varwi vakatora makwai nemombe zvakabva pane zvakapambwa, izvo zvakanakisisa zvavakatsaurira Mwari, kuitira kuti vagozvibayira kuna Jehovha Mwari wenyu paGirigari. Asi Samueri akapindura akati, ko, Jehovha angafarira zvipiriso zvinopiswa nezvibayiro sezvaanofarira kuteererwa kwenzwi raJehovha here? Kuteerera kunokunda zvibayiro,
uye kunzwa kunokunda mafuta amakondobwe, nokuti kumukira kwakafanana nechivi chokuvuka, uye kusindimara kwakafanana nechivi chokunamata chifananidzo, nemhaka yokuti wakaramba shoko raJehovha, naiye akakuramba kuti usaramba uri mambo. Ipapo Sauro akati kuna Samueri, ndatadza ndamukira murayiro waJehovha nezvamakandirayira. Ndakanga ndichitya vanhu, nokudaro ndakateerera mashoko avo. Zvino ndinokukumbirisai ndikanganwirei chivi changu mugodzoka neni kuti ndigonamata Jehovha. Asi Samueri akati kwaari, handingadzoki newe. Wakaramba shoko raJehovha, saka Jehovha akuramba kuti uve mambo wavaIsraeri. Samueri akati atendeuka kuti abve, Sauro akabata mupendero wenguo yake ukabvaruka. Samueri akati kwaari, Jehovha abvarura umambo hweIsraeri kubva kwauri nhasi, uye aupa kuno mumwe wavavakidzani vako, kuna iye ari nani panewe. Iye kubwinya kwaIsraeri haangarevi nhema kana kushandura pfungwa dzake, nokuti haasi munhu kuti angashandura pfungwa dzake. Sauro akati, ndatadza hangu, asi ndapota ndikudzei henyu pamberi pavakuru vavanhu vangu napamberi pavaIsraeri. Dzokai neni kuitira kuti ndigonamata Jehovha Mwari wenyu. Saka Samueri akadzokera naSauro. Ipapo Sauro akanamata Jehovha. Zvino Samueri akati, uyai naAgagi mambo wavaAmareki kwandiri. Agagi akauya kwaari akanyatsofara, achifunga kuti zvirokwazvo kuvava kworufu kwapfuura. Asi Samueri akati, munondo wako sezvo wakaita kuti vakadzi vashaye vana, saizvozvo mai vako vachashayiwa mwana pakati pavakadzi. Zvino Samueri akauraya Agagi pamberi paJehovha paGirigari. Ipapo Samueri akabva akaenda kuRama, asi Sauro akakwidza akaenda kumba kwake paGibhea raSauro. Kusvikira pazuva rakafa Samueri haana kuzomboenda kundoona Sauro, kunyange Samueri akamuchema hake, uye Jehovha akazvidemba kuti akanga aita kuti Sauro ave mambo wavaIsraeri. Samueri wokutanga, chitsauko chegumi nenhanhatu. Jehovha akati kuna Samueri, uchasvika riniko uchichema Sauro, sezvo ini ndakamuramba kuti asava mambo wavaIsraeri? Zadza gona mombe rako namafuta ugopinda munzira yako. Ndiri kukutuma kuna Jese wokuBheterehema. Ndasarudza mumwe wavanakomana vake kuti ave mambo. Asi Samueri akati, ndingaenda seiko? Sauro achanzwa nezvazvo akandiuraya. Jehovha akati, tora tsiru uende naro ugondoti, ndauya kuzobayira kuna Jehovha. Ukoke Jese kuti auye kuchibayiro, uye ini ndichakuratidza zvokuita. Unofanira kundizodzera uyo wandichakuratidza. Samueri akaita zvakataurwa naJehovha. Akati asvika kuBheterehema, vakuru vomusha vakadedera pavakasangana naye. Vakamubvunza vakati, mauya norugare here? Samueri akati, hongu, ndauya norugare. Ndauya kuzobayira kuna Jehovha. Zvinatsei mugoenda neni kuchibayiro. Ipapo akanatsa Jese navanakomana vake akavakoka kuti vauye kuchibayiro. Vakati vasvika, Samueri akaona Eriabhi akafunga kuti zvirokwazvo muzodziwa waJehovha ndiye amire pano pamberi paJehovha. Asi Jehovha akati kuna Samueri, rega kutarira chiso chake kana mumhu wake, nokuti ndamuramba. Jehovha hatarisi zvinhu zvinoonekwa navanhu. Munhu anotarisa zviri kunze, asi Jehovha anotarisa pamwoyo. Ipapo Jese akadana Abhinadhabhi akaita kuti apfuure napamberi paSamueri. Asi Samueri akati, Jehovha haana kusarudza uyuwo. Jese akaita kuti Shama apfuure napo, asi Samueri akati, nouyu haana kusarudzwa naJehovha. Jese akaita kuti vanakomana vake vanomwe vapfuure napamberi paSamueri. Asi Samueri akati kwaari, Jehovha haana kusarudza ava. Saka akabvunza Jese akati, ava ndivo vose vanakomana vaunavo here? Jese akapindura akati, kuchino mumwe muduku kuna vose, asi ari kufudza makwai. Samueri akati, tuma munhu kwaari, hatingagari pasi kusvikira asvika pano. Saka akatuma munhu kuti andouya naye. Akanga ari mutsvuku, ane chiso chakaisvonaka nechimiro chakanaka. Ipapo Jehovha akati, simuka muzodze, nokuti ndiyeyu. Saka Samueri akatora gonamombe ramafuta akamuzodza pamberi pamadzikoma ake, uye kubva pazuva iroro mweya waJehovha wakauya pamusoro paDhavhidhi nesimba. Ipapo Samueri akaenda kuRama. Zvino mweya waJehovha wakanga wabva pana Sauro, uye mweya wakaipa wakabva kuna Jehovha ukamutambudza. Varanda vaSauro vakati kwaari, tarirai, mweya wakaipa unobva kuna Mwari unokutambudzai. Ishe ngaarayire varanda vake vari pano kuti vatsvake mumwe munhu anogona kuridza mbira. Acharidza kana mweya wakaipa unobva kuna Mwari wauya pamusoro penyu, uye imi muchanzwa zviri nani.
Saka Sauro akati kuvaranda vake, tsvakai munhu anogona kuridza zvakanaka, muuye naye kwandiri. Mumwe wavaranda akapindura akati, ndaona mwanakomana waJese wokuBheterehema anoziva kuridza mbira, murume asingatyi uye murwi, anogona kutaura zvakanaka uye munhu akaisvonaka, uye Jehovha anaye. Ipapo Sauro akatuma nhume kuna Jese akati, nditumirewo mwanakomana wako Dhavhidhi, uyo ari kumakwai. Saka Jese akatora mbongoro akaitakudza chingwa, guchu rewaini nembudzana, akazvitumira kuna Sauro naDhavhidhi mwanakomana wake. Dhavhidhi akasvika kuna Sauro akapinda kundomushamdira. Sauro akamuda kwazvo uye Dhavhidhi akava mumwe wavatakuri venhumbi dzake dzokurwa. Ipapo Sauro akatuma shoko kuna Jese achiti, tendera Dhavhidhi kuti andishandire, nokuti ndinofadzwa naye. Mweya waibva kuna Mwari waiti wasvika pamusoro paSauro. Dhavhidhi aibva atora mbira dzake oridza. Ipapo Sauro aibva anzwa kusununguka, onzwa zviri nani, uye mweya wakaipa wobva wamusiya. Samueri wokutanga chitsauko 19. Zvino vaFiristia vakakoka varwi vavo kuti vazorwa hondo, ndokubva vaungana paSoko muJudha. Vakadzika musasa paEfesi Dhamimi, pakati peSoko neAzeka. Sauro navaIsraeri vakaungana vakadzika musasa mumupata weEra. Vakatara mutaro wokurwa pavaisangana navaFiristia. VaFiristia vakatora chimwe chikomo, vaIsraeri vakatora chimwe. Pakati pavo paine mupata. Shasha yainzi Goriati yaibva kuGati yakabuda pakati pomusasa wavaFiristia. Akanga akareba makubhiti 6, akanga ane nguwani yendarira pamusoro wake, uye akanga akafuka nguo dzokurwa dzamakwati endarira dzairema mashekeri ezviuru 5. Pamakumbo ake akanga akapfeka zvidzitiro zvendarira, uye pfumo rendarira rakanga rakarembedzwa kumusana kwake. Rwiriko rwepfumo rake rwakanga rwakaita setsvimbo yomuruki, uye muromo waro wesimbi wakanga uchirema mashekeri 600. Mutakuri wenhoo yake aifamba ari mberi kwake. Goriati akamira akadanidzira kuhondo dzavaIsraeri achiti, seiko mabuda kuti muzogadzirira kurwa? Ko, ini handisi muFiristia, uye imi hamusi varanda vaSauro here? Sarudzai murume mugoita kuti aburuke kuno kwandiri. Kana achigona kurwa uye akandiuraya, isu tichava varanda venyu. Asi kana ndikamukunda ndikamuuraya, imi muchava varanda vedu uye muchatishandira. Ipapo muFiristia akati, nhasi ndiri kudenha hondo dzavaIsraeri, ndipei murume kuti tirwe. Sauro navaIsraeri vose vakati vachinzwa mashoko omuFiristia vakavhunduka uye vakatya. Zvino Dhavhidhi akanga ari mwanakomana womuEfurata ainzi Jese, uyo akanga achibva kuBheterehema reJudha. Jese akanga ana vanakomana vasere, uye pamazuva aSauro akanga ava mutana akwegura, ava namakore mazhinji. Vanakomana vaJese vakuru 3 vakanga vatevera Sauro kuhondo. Wokutanga akanga ari Eriabhu, wechipiri Abhinadhabhi, uye wechitatu Shama. Dhavhidhi ndiye akanga ari muduku kuna vose. Vakuru 3 ava vakatevera Sauro, asi Dhavhidhi aimbobva kuna Sauro achidzokera kundofudza makwai ababa vake kuBheterehema. Kwamazuva 40 muFiristia akauya pamberi, mangwanani oga oga namadekwana akamira. Zvino Jese akati kuna Dhavhidhi mwanakomana wake, chitora efa iyi yezviyo zvakakangwa nezvingwa izvi 10, ukurumidze kundopa madzikoma ako kumusasa wako. Uendewo nezvidimbu izvi zvechizi kumukuru wechiuru, uone kuti madzikoma ako akadini, ugouya neshoko rinobva kwavari. Vari pamwe chete naSauro navarume vose veIsraeri mumupata weEra, kwavari kurwa navaFiristia. Mangwanani Dhavhidhi akasiya boka ramakwai rinomufudzi, akarongedza akaenda sezvaakanga arayirwa naJese. Akasvika pamusasa varwi pavakanga vobuda kuti vaende kunzvimbo dzavo dzokurwa vachiita ruzha rwehondo. VaIsraeri navaFiristia vakanga vakamira pamitsetse yavo vakatarisana. Dhavhidhi akasiya zvinhu zvake zvino mutariri wenhumbi, akamhanyira kwakanga kwakamira varwi, akakwazisa madzikoma ake. Paakanga achitaura navo, Goriati muFiristia, shasha yaibva kuGati, akabuda kubva kumitsetse yokwake akadanidzira achimhura sezvaaisiita, uye Dhavhidhi akazvinzwa. VaIsraeri vakati vachiona murume uyu, vose vakamutiza vachitya zvikuru. Zvino vaIsraeri vakanga vachiti, muri kuona here murume uyu ari kuramba achibuda? Ari kubuda kunze kuzoshora vaIsraeri. Mambo achapa pfuma zhinji kumunhu anomuuraya,
achamupawo mwanasikana wake kuti ave mukadzi wake, uye achasunungura mhuri yababa vake kuti irege kuzobvisa mutero muIsraeri. Dhavhidhi akabvunza varume vakanga vamire naye akati, munhu achauraya muFiristia uyu agobvisa chinyadziso ichi pavaIsraeri achaitirwei? Ndianiko muFiristia uyu asina kudzingiswa anoshora hondo dzaMwari mupenyu? Vakadzokorora kwaari zviya zvavakanga vachitaura vakati kwaari, ndizvo zvichaitirwa munhu anomuuraya. Eriabhi mukoma mukuru waDhavhidhi akati achimunzwa achitaura navarume vaya, akamutsamwira zvikuru akamubvunza akati, seiko iwe waburuka ukauya kuno? Ko makwai mashoma aya waasiya naani kurenje? Ndinoziva manyawi ako nokuipa kwomwoyo wako. Waburuka kuno kuti uzoona hondo chete. Dhavhidhi akati, ko zvino ndaita sei hangu? Ko handingatongotauriwo here? Ipapo akatendeukira kuno mumwezve akamubvunza shoko rimwe chetero. Vanhu vakamupindurazve saizvozvo. Zvakataurwa naDhavhidhi zvakanzwika uye runyerekupe rukaziviswa kuna Sauro, uye Sauro akatuma munhu kundomudana. Dhavhidhi akati kuna Sauro, ngaparege kuva nomunhu anoora mwoyo nokuda kwomuFiristia uyu, muranda wenyu achaenda kundorwa naye. Sauro akamupindura akati, haungagoni kuenda kundorwa nomuFiristia uyu, iwe uchingori mukomana zvako. Uye iye akagara ari munhu wokurwa kubva paujaya hwake. Asi Dhavhidhi akati kuna Sauro, muranda wenyu akanga achifudza makwai ababa vake, shumba kana bere zvaiti zvikauya zvikatakura gwai kubva paboka ramakwai, ndaitevera ndigoiuraya ndigoponesa gwai kubva pamuromo wayo. Yakati ichitendeukira kwandiri, ndakaibata nemvere dzayo ndikaibaya ndikaiuraya. Muranda wenyu akauraya zvose shumba nebere. muFiristia uyu asina kudzingiswa achafanana nechimwe chazvo, nokuti ashora hondo dzaMwari mupenyu. Jehovha akandirwira pagumbo reshumba nerebere, ndiye achandirwira muruoko rwomuFiristia uyu. Sauro akati kuna Dhavhidhi, enda uye Jehovha ave newe. Ipapo Sauro akashongedza Dhavhidhi nenguo dzake, akamupfekedza jasi rokurwa uye nguwani yendarira pamusoro wake. Dhavhidhi akasungira munondo wake pamusoro penguo, akaedza kufamba-famba nadzo. Akakundikana nokuti akanga asina kudzizivira. Akati kuna Sauro, handingaendi ndakapfeka idzi nokuti handina kudzijaira. Saka akadzibvisa. Ipapo akabata tsvimbo yake muruoko rwake, akasarudza hurungudo 5 murukova, akadziisa munhava yake yomufudzi, uye ane chimviriri muruoko rwake. Akaswedera kumuFiristia. Zvichakadaro muFiristia nomutakuri wenhoo yake mberi kwake vakaramba vachiswedera pedyo naDhavhidhi. Akatarisa akaona kuti Dhavhidhi akanga ari mukomana zvake mutsvuku akanaka, uye akamuzvidza. Akati kuna Dhavhidhi, ndiri imbwa kanhezva unouya kwandiri nezvimiti uye navamwari vake. MuFiristia akatuka Dhavhidhi akati, uya kuno ndigopa nyama yako kushiri dzedenga nokumhuka dzesango. Dhavhidhi akati kumuFiristia, iwe unouya kwandiri nomunondo nepfumo uye nepfumo guru, asi ini ndinouya kwauri muzita raJehovha Wamasimba Ose, Mwari wehondo dzavaIsraeri, uyo waunozvidza. Nhasi Jehovha achakuisa muruoko rwangu, uye ndichakuuraya ndigogura musoro wako. Nhasi ndichapa mitumbi yehondo yavaFiristia kushiri dzedenga nokuzvikara zvenyika, uye nyika yose ichaziva kuti muIsraeri muna Mwari. Vose vakaungana pano vachaziva kuti Jehovha haaponesi nomunondo kana nepfumo, nokuti kurwa ndokwaJehovha, uye achaisa imi mose mumaoko edu. MuFiristia akati achiswedera pedyo kuti amuuraye, Dhavhidhi akakurumidza kumhanyira kumutsara wokurwa kuti andosangana naye. Akapinza ruoko rwake munhava ndokutora dombo akaripotsera nechimviriri, ukarova muFiristia pahuma. Dombo rakanyura muhuma yake, akawira pasi nechiso chake. Saka Dhavhidhi akakunda muFiristia nechimviriri uye nedombo, akauraya muFiristia asina munondo muruoko rwake. Dhavhidhi akamhanya akandomira pamusoro pake, akatora munondo womuFiristia akauvhomora mumuhara. Mushure mokunge amuuraya, akagura musoro wake nomunondo. VaFiristia vakati vaona kuti mhare yavo yafa, vakatendeuka vakatiza. Ipapo varume veIsraeri neveJudha vakaenda mberi vachidanidzira, uye vakatevera vaFiristia kusvikira pasuo reGati nokumasuo eEkironi. Vakafa vavo vakati kata-kata mumugwagwa weShaaraimi waienda kuGati nokuEkironi. VaIsraeri vakati vadzoka kundodzinganisa vaFiristia, vakapamba musasa wavo. Dhavhidhi akatora musoro womuFiristia akauya nawo kuJerusarema, uye akatora zvombo zvomuFiristia akazvisa mutende rake. Sauro akati atarisa Dhavhidhi achindosangana nomuFiristia, akati kuna Abhineri
mukuru wehondo, Abineri jaya iri mwanakomana waaniko? Abineri akati, zviro kwazvo noupenyu hwenyu mambo, ini handizivi. Mambo akatibvunza kuti jaya iri mwanakomana waaniko. Dhavhidhi akati achangobva kundouraya muFiristia, Abineri akamutora akamuendesa pamberi paSauro. Dhavhidhi achakangobata hamusoro muFiristia, Sauro akamubvunza akati, uri mwanakomana waaniko? Naye mujaya Dhavhidhi akati, ndiri mwanakomana womuranda wenyu Jese wokuBheterehema. Samueri wokutanga chitsauko chegumi nesere. Dhavhidhi akati apedza kutaura naSauro, Jonatani akanamatirana naDhavhidhi mumweya uye akamuda sezvaaizvida iye. Kubva pazuva iroro Sauro akachengeta Dhavhidhi uye haana kuzomutendera kuti adzokere kumba kwababa vake. Uye Jonatani akaita sungano naDhavhidhi nokuti aimuda sezvaaizvida iye. Jonatani akakurura nguo yaakanga akapfeka akaipa kuna Dhavhidhi, pamwe chete netunika yake, uye kunyange munondo wake, uta hwake nebhanire rake. Chimwe nechimwe chaitumwa naSauro kuti aite, Dhavhidhi aizviita namazvo chaizvo, zvokuti Sauro akazomupa chinzvimbo chapamusoro-soro muhondo. Izvi zvakafadza vanhu vose uye namachinda aSaurowo. Varume vakati vadzoka kumba mushure mokunge Dhavhidhi auraya muFiristia, vakadzi vakabuda kundochingamidza mambo Sauro, vachibva kumaguta ose eIsraeri, vachiimba, vachitamba nziyo dzomufaro namatambureni nenyere. Pavaitamba vaiimba vachiti, Sauro akauraya zviuru zvamazana ake naDhavhidhi makumi ezviuru zvamazana ake. Sauro akatsamwa zvikuru. Kuimba uku kwakamutsa hasha dzake, akati, vapa Dhavhidhi makumi ezviuru zvamazana, asi ini zviuru chete. Chimwe chii chaangawana kunze kwoumambo? Kubva panguva iyoyo Sauro akatarira Dhavhidhi neziso rine godo. Fume mangwana mweya wakaipa wakabva kuna Mwari wakauya nesimba pamusoro paSauro. Akanga achiprofita ari mumba make, Dhavhidhi achiridza mbira sezvaaisiita nguva dzose. Sauro akanga ane pfumo muruoko rwake uye akaripotsera achiti mumwoyo make, ndichabayira Dhavhidhi kumadziro. Asi Dhavhidhi akamunzvenga kaviri kose. Sauro akanga achitya Dhavhidhi nokuti Jehovha akanga anaye, asi akanga abva kuna Sauro. Saka akamuendesa kure naye uye akamuita kuti ave mukuru wechiuru chavarwi. Uye Dhavhidhi akatungamirira varwi muhondo dzavo. Pazvinhu zvose zvaaiita aibudirira zvikuru kwazvo nokuti Jehovha akanga anaye. Sauro akati achiona kuti Dhavhidhi aibudirira sei, akamutya. Asi vaIsraeri navaJudha vose vaida Dhavhidhi nokuti akavatungamirira muhondo dzavo. Sauro akati kuna Dhavhidhi, hoyu Merabhi mwanasikana wangu mukuru, ndichamupa kwauri kuti ave mukadzi wako chete. Iwe chindishandira wakashinga uye urwe hondo dzaJehovha. Nokuti Sauro akafunga mumwoyo make achiti, handichasimudzi ruoko rwangu kuti ndirwe naye, vaFiristia ngavaite izvozvo. Asi Dhavhidhi akati kuna Sauro, ini ndine ani hangu uye mhuri yangu chiko, kana imba yababa vangu muIsraeri, kuti ndive mukwasha wamambo? Saka nguva yakati yasvika yokuti Merabhi mwanasikana waSauro apiwe kuna Dhavhidhi, akawaniswa kuna Adhirieri weMehorati. Zvino Mikari mwanasikana waSauro akanga achida Dhavhidhi, saka vakati vaudza Sauro izvozvo akafara. Akafunga akati, ndichamupa iye kwaari kuitira kuti agova musungo kwaari uye kuitira kuti zvimwe ruoko rwavaFiristia rungarwe naye. Saka Sauro akati kuna Dhavhidhi, zvino wava nomukana wechipiri wokuti uve mukwasha wangu. Ipapo Sauro akarayira varanda vake akati, tauriranai naDhavhidhi pakavanda muti, tarira mambo ari kukufarira uye varanda vake vose vanokuda. Zvino chiva mukwasha wake. Vakadzokorora mashoko iwaya kuna Dhavhidhi, asi Dhavhidhi akati, munofunga kuti chinhu chiduku here kuva mukwasha wamambo? Ndinongori munhu murombo zvake uye asingazivikanwi. Varanda vaSauro vakati vamuudza zvakanga zvataurwa naDhavhidhi, Sauro akati, muti kuna Dhavhidhi, mambo haasi kuda rimwe zveroora romwenga rinokunda zvikanda zvapamberi zvavaFiristia 100 kuti atsive vavengi vake. Urongwa hwaSauro hwakanga huri hwokuurayisa Dhavhidhi navaFiristia. Varanda vakati vataurira Dhavhidhi zvinhu izvi, akafara kuti ave mukwasha wamambo. Saka nguva yakatarwa isati yapera, Dhavhidhi navanhu vake vakabuda vakauraya 200 avaFiristia. Akauya nezvikanda zvavo pamberi akazvipa zvose zvakakwana kuna mambo
kuitira kuti zvimwe angava mukwasha wamambo. Ipapo Sauro akamupa Mikari mwanasikana wake kuti ave mukadzi wake. Sauro akati aona kuti Jehovha akanga ana Dhavhidhi uye kuti Mikari mwanasikana wake akanga achida Dhavhidhi, Sauro akatonyanya kumutya uye akaramba ari muvengi wake pamazuva ake ose. Vakuru vehondo yavaFiristia vakaramba vachienda kundorwa, uye nguva dzose dzavaienda Dhavhidhi aibudirira kupfuura varanda vose vaSauro, uye zita rake rakazonyanya kuzivikanwa. Samueri wokutanga chitsauko chegumi nepfumbamwe. Sauro akataurira mwanakomana wake Jonatani navaranda vake vose kuti vauraye Dhavhidhi, asi Jonatani aida Dhavhidhi zvikuru. Akamuudza akati, baba vangu Sauro vari kutsvaka mukana wokukuuraya. Ungware mangwanani uende undovanda uye ugare ikoko. Ini ndichabuda ndigondomira nababa vangu mumunda maunenge uri. Ndichataura navo pamusoro pako ndigozokuudza zvandinenge ndaona. Jonatani akataura zvakanaka pamusoro paDhavhidhi kuna Sauro. Baba vake akati kwavari, mambo ngaarege kuita zvakaipa kumuranda wake Dhavhidhi. Haana kukutadzirai, uye zvaakaita zvakakubatsirai zvikuru kwazvo. Akabata upenyu hwake mumaoko ake paakauraya muFiristia. Jehovha akakundira vaIsraeri vose nokukunda kukuru, uye imi makazviona mukafara. Zvino munoitireiko zvakaipa kumunhu asina mhosva saDhavhidhi nokumuuraya pasina chikonzero? Sauro akateerera kuna Jonatani akaita mhiko iye achiti, zvirokwazvo naJehovha mupenyu, Dhavhidhi haangaurayiwi. Saka Jonatani akadana Dhavhidhi sapamazuva akare akamuudza zvose zvavakanga vataurirana. Akauya naye kuna Sauro, uye Dhavhidhi akava naSauro. Hondo yakavapozve. Dhavhidhi akabuda akaenda akandorwa navaFiristia. Akavauraya nokuuraya kukuru zvokuti vakatiza pamberi pake. Asi mweya wakaipa wakabva kuna Jehovha wakauya pamusoro paSauro paakanga agere mumba make ane pfumo rake muruoko rwake. Dhavhidhi paakanga achiridza mbira, Sauro akaedza kumubayira kumadziro nepfumo rake, asi Dhavhidhi akamunzvenga. Sauro akabayira pfumo mukati mamadziro. Usiku ihwohwo Dhavhidhi akatiza akapunyuka. Sauro akatuma vanhu kumba kwaDhavhidhi kuti vairinde uye kuti vamuuraye mangwanani. Asi Mikari mukadzi waDhavhidhi akamuudza kuti, kana ukasatiza noupenyu hwako manheru ano, mangwana uchaurayiwa. Saka Mikari akaburutsa Dhavhidhi napawindo, iye akatiza akapunyuka. Ipapo Mikari akatora chidhori akachiradzika pamubhedha, akachifukidza nejira, akaisa mvere dzembudzi kumusoro wacho. Sauro akati atuma vanhu kundobata Dhavhidhi, Mikari akati ari kurwara. Ipapo Sauro akadzorera vanhu kwakare kuti vandoona Dhavhidhi. Akataura kwavari akati, uyai naye kuno kwandiri ari pamubhedha wake kuti ndigomuuraya. Asi varume vakati vapinda vakaona kuti pakanga pane chidhori pamubhedha, uye kuti pamusoro wacho paiva nemvere dzembudzi. Sauro akati kuna Mikari, seiko wandinyengera kudai uchiendesa muvengi wangu kure kuti apunyuke? Mikari akamuudza kuti iye ati kwandiri, ndirege ndienda hangu, ndichakuurayireiko iwe? Dhavhidhi akati atiza apunyuka, akaenda kuna Samueri kuRama akamuudza zvose zvakanga zvaitwa kwaari naSauro. Ipapo iye naSamueri vakaenda kuNayoti vakandogarako. Shoko rakasvika kuna Sauro richiti, Dhavhidhi ari kuNayoti paRama. Saka akatuma vanhu kundomubata. Asi vakati vaona boka ravaprofita vachiprofita naSamueri aripo ipapo somutungamiri wavo, mweya waMwari wakauya pamusoro pavanhu vaSauro, naivowo vakaprofita. Sauro akaudzwa nezvazvo, akatumazve vamwe varume naivowo vakaprofita. Pakupedzisira iye akaendawo kuRama, akaenda kutsime guru rapaSeku. Zvino akabvunza akati, Samueri naDhavhidhi varipiko? Ivo vakati, uko kuNayoti paRama. Saka Sauro akaenda kuNayoti paRama, asi mweya waMwari wakauya kunyange pamusoro pake, akafamba achiprofita kusvikira kuNayoti. Akabvisa nguo dzake akaprofitawo pamberi paSamueri, uye akavata pasi akashama zuva rose nousiku hwose. Naizvozvo vanhu vanoti naSaurowo ari pakati pavaprofita here. Samueri wokutanga chitsauko che20. Ipapo Dhavhidhi akatiza kubva kuNayoti paRama akaenda kuna Jonatani akamubvunza akati, ndaita seiko hangu? Mhosva yangu ndeyei? Baba vako ndavatadzirei zvavanotsvaka kundiuraya? Jonatani akati, kwete, haungatongofi.
tarira baba vangu havamboiti chimwe chinhu chikuru kana chiduku vasingandizivisi. Vangazondivanzira izvi seiko? Hazvisi izvo. Asi Dhavhidhi akapa mhiko akati, baba vako vanonyatsoziva kuti ndakawana nyasha pamberi pako, uye vakati mumwoyo mavo, Jonatani haafaniri kuziva izvi nokuti angazvidya mwoyo. Asi zvirokwazvo naJehovha mupenyu uye noupenyu hwako, panongova nenhambwe imwe chete pakati pangu norufu. Jonatani akati kuna Dhavhidhi, zvose zvaunoda kuti ndikuitire ndichakuitira. Saka Dhavhidhi akati, tarira, mangwana izuva romutambo wokugara kwomwedzi, uye ndinofanira kudya namambo. Asi rega ndiende ndinovanda mumunda kusvikira madekwana okuswera mangwana. Kana baba vako vandishayiwa, uvaudze kuti Dhavhidhi akakumbira zvikuru kwauri mvumo kuti ambomhanyira kuBheterehema, iro guta rokwake, nokuti chibayiro chegore rimwe nerimwe chiri kugadzirirwa mhuri yose ikoko. Kana vakati zvakanaka, ipapo woziva kuti muranda wako ane rugare. Asi kana vakashatirwa, uchaziva chokwadi kuti vari kufunga zvokundiuraya. Asi kana uriwe, itira muranda wako zvakanaka, nokuti akaita sungano newe pamberi paJehovha. Kana ndine mhosva, ndiuraye iwe pachako. Ungandiendesereiko kuna baba vako? Jonatani akati, kwete, dai ndaiziva kuti baba vangu vakafunga kukuuraya, handaikuudza here? Dhavhidhi akabvunza akati, ndianiko achandiudza kana baba vako vakakupindura nehasha? Jonatani akati, uya tiende kumunda. Saka vakaenda ikoko pamwe chete. Ipapo Jonatani akati kuna Dhavhidhi, naJehovha iye Mwari weIsraeri, zvirokwazvo ndichabvunzisisa baba vangu nenguva ino kuswera mangwana. Kana ndikaona kuti vanokufarira, ko, handingakutumiri shoko ndikazokuzivisa here? Asi kana baba vangu vachida kukuuraya, Jehovha ngaandirove zvinorwadza kwazvo kana ndikasakuzivisa uye ndikasakuendesa norugare. Jehovha ngaave newe sezvaakanga akaita kuna baba vangu. Asi iwe undiitire tsitsi dzisingaperi dzakafanana nedzaJehovha ndichiri mupenyu kudai, kuti ndirege kuurayiwa. Uye usambobvisa tsitsi dzako kumhuri yangu, kunyange Jehovha achinge auraya vavengi vaDhavhidhi vose pamusoro penyika. Saka Jonatani akaita sungano neimba yaDhavhidhi achiti, Jehovha ngaaite kuti vavengi vaDhavhidhi vapiwe mhosva. Jonatani akaita kuti Dhavhidhi apikezve mhiko yorudo rwake kwaari, nokuti aimuda sokuzvida kwaaizviita iye. Ipapo Jonatani akati kuna Dhavhidhi, mangwana izuva romutambo wokugara kwomwedzi. Iwe uchashayikwa nokuti chigaro chako chichange chisina munhu. Kuswera mangwana kwavira, uende kunzvimbo yawakanga wakavanda pakatanga dambudziko iri, ugomira padombo reEzeri. Ndichapfuura miseve mitatu kurutivi rwayo, sokunge ndine pandakananga kupfuura. Ipapo ndichatuma mukomana ndigoti, enda undotsvaga miseve. Kana ndikati kwaari, tarira, miseve iri kurutivi rwako urwu, uya nayo kuno, ipapo uuye, nokuti zvirokwazvo naJehovha mupenyu rugare rwuri kwauri, hapana njodzi. Asi kana ndikati kumukomana, tarira, miseve iri mberi kwako, ipapo unofanira kuenda hako, nokuti Jehovha akuendesa kure. Uye pamusoro penyaya yatakakurukura iwe neni, rangarira, Jehovha ndiye chapupu pakati pako neni nokusingaperi. Saka Dhavhidhi akavanda mumunda, uye mutambo wokugara kwomwedzi wakati wasvika, mambo akagara pasi kuti adye. Akagara panzvimbo yake yamazuva ose pamadziro, pakatarisana naJonatani, uye Abhineri akagara parutivi paSauro. Asi nzvimbo yaDhavhidhi yakanga isina munhu. Sauro haana kutaura chinhu pazuva iroro, nokuti akati mumwoyo make, panofanira kuva nezvaitika kuna Dhavhidhi zvaiita kuti ave asina kuchena. Zvirokwazvo haana kuchena. Asi pazuva rakatevera, iro zuva rechipiri romwedzi, nzvimbo yaDhavhidhi yakanga isina munhu zvakare. Ipapo Sauro akati kuna Jonatani mwanakomana wake, seiko mwanakomana waJese asina kuuya kuzodya zuro nanhasi? Jonatani akapindura achiti, Dhavhidhi akandikumbirisa kwazvo kuti aende kuBheterehema. Akati, nditenderewo hangu ndiende, nokuti mhuri yokwangu iri kucherechedza chibayiro muguta, uye madzikoma angu akarayira kuti ndivepo. Kana ndawana nyasha kwauri, rega ndiende hangu ndinoonana namadzikoma angu. Ndokusaka asina kuuya patafura yamambo. Kutsamwa kwaSauro kwakanga nduma nokuda kwaJonatani. Akati kwaari, iwe mwanakomana womukadzi akatsauka uye anomukira, unoti handizivikani kuti unowirirana nomwanakomana waJese kuti uzvinyadzise iwe, uyewo kuti mai vako vakakubereka vanyadziswe? Kana mwanakomana waJese achirarama panyika ino chete, iwe kana umambo hwako haungasimbiswi. Iye zvino tuma munhu auye naye kwandiri, nokuti anofanira kufa. Jonatani akabvunza baba vake akati, sei achifanira kuurayiwa? Chiiko chaakaita?
asi Sauro akapotsera pfumo rake kwaari kuti amuuraye. Ipapo Jonatani akaziva kuti baba vake vakanga vachida kuuraya Dhavhidhi. Jonatani akakwakuka patafura nokutsamwa kukuru. Pazuva rechipiri iroro romwedzi haana kudya nokuti akanga akatsamwira baba vake nokuda kwamabatiro anonyadza avakanga vaita Dhavhidhi. Fume mangwana Jonatani akaenda kumunda kuti andosangana naDhavhidhi. Akanga ano mukomana muduku pamwe chete naye. Akati kumukomana, mhanya undotsvaga miseve yandichapfuura. Mukomana achiri kumhanya, iye akapotsera miseve mberi kwake. Mukomana akati asvika panzvimbo yakawira museve waJonatani, Jonatani akadanidzira kwaari akati, ko museve hauzi mberi kwako here? Ipapo akadanidzira kwaari akati, kurumidza, enda nokukasika, usamira. Mukomana akanonga museve akadzokera kuna tenzi wake. Mukomana haana chaakaziva pane zvose izvi. Jonatani naDhavhidhi chete ndivo vaiziva. Ipapo Jonatani akapa zvombo zvake kumukomana akati, chienda, takura udzokere nazvo kuguta. Mushure mokuenda kwomukomana, Dhavhidhi akasimuka nechokurutivi rwezasi rwedombo akakotamira Jonatani katatu. Chiso chake chakatsikitsira. Ipapo vakasvetana vakachema pamwe chete, asi Dhavhidhi akanyanyisa kuchema. Jonatani akati kuna Dhavhidhi, chienda hako norugare, nokuti takapikirana ushamwari pakati pedu muzita raJehovha tichiti, Jehovha ndiye chapupu pakati pako neni, uye pakati pezvizvarwa zvako nezvizvarwa zvangu nokusingaperi. Ipapo Dhavhidhi akabva, Jonatani akadzokerawo muguta. Samueri wokutanga, chitsauko che21. Dhavhidhi akaenda kuNobhi kuna Ahimereki muprista. Ahimereki akadedera paakasangana naye akati, seiko uri woga? Sei pasina wauya naye? Dhavhidhi akapindura Ahimereki muprista akati, mambo akandirayira rimwe shoko akati kwandiri, hapana anofanira kuziva kana chinhu pamusoro pezvawafambira uye zvawarayirwa. Asi kana vari vanhu vangu, ndakavataurira kuti vasangane neni pane imwe nzvimbo. Pari zvino chiiko chamunacho pano? Ndipeiwo zvingwa 5 kana chipi zvacho chamungawana. Asi muprista akapindura Dhavhidhi akati, handina chingwa zvacho pano, asi pano pane chingwa chakatsaurwa, ndokunge vanhu vakazvichengeta kubva kuvakadzi. Dhavhidhi akati, zvirokwazvo vakadzi vanga vakaparadzaniswa nesu sapanguva dzose kana ndofamba rwendo. Midziyo yavo mitsvene, kunyange dai rwanga rwuri rwendo rusati rwuri rutsvene. Ko, kutoti hazvo iye nhasi. Saka muprista akamupa chingwa chakatsaurwa, sezvo pakanga pasina chingwa kunze kwechingwa chokuratidza chakanga chabviswa pamberi paJehovha, uye chikatsiviwa nechingwa chinopisa musi iwoyo wachakabviswa. Zvino mumwe wavaranda vaSauro akanga aripo pazuva iro, amiswa pamberi paJehovha, akanga ari Dhoegi muEdhomu, mufudzi mukuru waSauro. Dhavhidhi akabvunza Ahimereki akati, hamuna pfumo kana munondo pano here? Handina kuuya nomunondo wangu kana chimwe chombo zvacho, nokuti basa ramambo ranga riri rokukurumidza. Muprista akapindura akati, munondo waGoriati muFiristia, uya wawakauraya mumupata weEra, uri pano, wakaputirwa mumucheka seri kweefodhi. Kana uchiuda, tora hako, hapana munondo pano kunze kwaiwoyo. Dhavhidhi akati, hakuna mumwe wakafanana nawo, ndipei iwoyo. Musi iwoyo Dhavhidhi akatiza Sauro akaenda kuna Akishi mambo weGati. Asi varanda vaAkishi vakati kwaari, ko uyu haazi Dhavhidhi mambo wenyika here? Ko haazi iye wavanoimba nezvake vachifamba vachiti, Sauro akauraya zviuru zvamazana ake, uye Dhavhidhi 10 ezviuru zvamazana ake? Dhavhidhi akaisa mashoko aya mumwoyo make uye akatya Akishi mambo weGati zvikuru. Saka akazviita benzi pamberi pavo, uye paakanga ari mumaoko avo akazviita somunhu anopenga, achikwara-kwara pamakonhi esuo uye achirega mate achisiririka pandebvu dzake. Akishi akati kuvaranda vake, tarisai munhu uyu, ibenzi iri. Mauyirei naye kwandiri? Ndashaya mapenzi zvakambondidiriko zvamabva mandivigira munhu uyu kuti arambe achiita izvozvi pamberi pangu? Murume uyu angafanira kupinda mumba mangu here? Samueri wokutanga, chitsauko che22. Dhavhidhi akabva kuGati akatizira kubako reAdhuramu. Hama dzake uye neveimba yababa vake vakazvinzwa, vakaburuka vakaenda ikoko kwaakanga ari. Vose vaitambudzika kana kuti vaiva nezvikwereti kana vainyunyuta vakaungana kwaari,
uye akava mutungamiri wavo. Varume vanenge mazana mana vakanga vanaye. Kubva ipapo Dhavhidhi akaenda kuMizipa muMoabhu akati kuna mambo weMoabhu, ungatendera here baba vangu namai vangu kuti vauye kuzogara newe kusvikira ndaziva zvandichaitirwa naMwari? Saka akavasiya kuna mambo weMoabhu, ivo vakagara naye nguva yose yakagara Dhavhidhi munhare. Asi muprofita Gadhi akati kuna Dhavhidhi, usagara munhare, enda kunyika yeJudha. Saka Dhavhidhi akabva akaenda kusango reHereti. Zvino Sauro akanzwa kuti Dhavhidhi navanhu vake vakanga vawanikwa, uye Sauro akanga akabata pfumo muruoko rwake, akagara pasi pomuti womutamarisiki pachikomo cheGibhea, uye vabati vake vose vakamira vakamupoteredza. Sauro akati kwavari, inzwai imi varume veBhenjamini, ko mwanakomana waJese achakupai imi mose minda neminda yemizambiringa here? Ko achakuitai imi mose vakuru vezviuru navakuru vamazana here? Ndizvo here zvaita kuti imi mose murangane kundimukira? Hakuna anondiudza nguva inoita mwanakomana wangu sungano nomwanakomana waJese. Hakuna kana mumwe wenyu ane hanya neni kana anondizivisa kuti mwanakomana wangu akarunzira muranda wangu kuti andivandire sezvaanoita nhasi. Asi Dhoegi muEdhomu, uyo akanga amire navaranda vaSauro, akati, ndakaona mwanakomana waJese achisvika kumba kwaAhimereki mwanakomana waAhitubhi paNobhi. Ahimereki akamubvunzira kuna Jehovha, akamupazve mbuva uye nomunondo waGoriati muFiristia. Ipapo mambo akatuma nhume kumuprista Ahimereki mwanakomana waAhitubhi uye nokumhuri yose yababa vake avo vakanga vari vaprista paNobhi. Vose vakauya kuna mambo. Sauro akati, zvino chinzwa iwe mwanakomana waAhitubhi. Akapindura akati, ndiri pano ishe wangu. Sauro akati kwaari, seiko mandirangana iwe nomwanakomana waJese uchimupa chingwa nomunondo uye nokumubvunzira kuna Mwari zvokuti andimukira uye anondivandira sezvaanoita nhasi? Ahimereki akapindura mambo akati, ndianiko pakati pavaranda venyu vose akatendeka saDhavhidhi, mukuwasha wamambo, mukuru wavarindi venyu uye anokudzwa kwazvo mumba menyu? Ko, ndiro rakanga riri zuva rokutanga here ramakamubvunzira kuna Mwari? Zvirokwazvo kwete. Mambo ngaarege kupa mhosva muranda wenyu kana mumwe upi zvake wemhuri yababa vake, nokuti muranda wenyu haana kana chaanoziva pamusoro penyaya iyi yose. Asi mambo akati, zvirokwazvo uchafa, Ahimereki, iwe nemhuri yose yababa vako. Ipapo mambo akarayira varindi vaiva padivi pake akati, tendeukai muurayi vaprista vaJehovha, nokuti naivowo vatsigira Dhavhidhi. Vaiziva kuti akanga achitiza, asi havana kundiudza. Asi varanda vamambo vakanga vasingadi kusimudza ruoko kuti vauraye vaprista vaJehovha. Ipapo mambo akarayira Dhoegi akati, iwe tendeuka uuraye vaprista. Saka Dhoegi muEdhomu akatendeuka akavauraya. Pazuva iroro akauraya varume 75 vakanga vakapfeka efodhi yomucheka. Akaparadzawo Nobhi, guta ravaprista, navarume varo, navakadzi, navana, navacheche, nemombe dzavo, mbongoro namakwai. Asi Abhiatari mwanakomana waAhimereki mwanakomana waAhitubhi akapunyuka akatiza akandobatana naDhavhidhi. Akaudza Dhavhidhi kuti Sauro akanga auraya vaprista vaJehovha. Ipapo Dhavhidhi akati kuna Abhiatari, zuva riya Dhoegi muEdhomu paakanga aripo, ndakaziva kuti zvirokwazvo aizoudza Sauro, ndini ndaurayisa baba vako nemhuri yavo yose. Gara neni, usatya. Munhu ari kutsvaka mweya wako anotsvaka nowanguwo. Uchagara wakachengetedzeka kana uneni. Samueri wokutanga, chitsauko che23. Dhavhidhi akati audzwa kuti, tarirai vaFiristia vari kurwa neKeira uye vari kupamba zvirimwa pamapuriro, akabvunza Jehovha akati, ndoenda here kundorwa navaFiristia ava? Jehovha akamupindura akati, enda urwise vaFiristia ugoponesa Keira. Asi vanhu vaDhavhidhi vakati kwaari, isu vokuno kuJudha tinotya. Zvino zvikuru sei kana tikaenda kuKeira kundorwa navarwi vavaFiristia? Dhavhidhi akabvunza kuna Jehovha. Jehovha akamupindura akati, buruka uende kuKeira, nokuti ndichaisa vaFiristia muruoko rwako. Saka Dhavhidhi navanhu vake vakaenda kuKeira, vakarwa navaFiristia uye akavatorera zvipfuwo zvavo. Akauraya vaFiristia vakawanda kwazvo, akaponesa vanhu vokuKeira. Zvino Abhiatari mwanakomana waAhimereki akanga auya neefodhi paakatiza achidzika kuna Dhavhidhi kuKeira. Sauro akaudzwa kuti Dhavhidhi akanga aenda kuKeira.
ndokuti Mwari amuisa muruoko rwangu, nokuti Dhavhidhi azvipfigira zvaapinda muguta risina masuo namazariro. Uye Sauro akadana varwi vake vose kuhondo kuti vaburuke vaende kuKeira kundokomba Dhavhidhi navanhu vake. Dhavhidhi akati anzwa kuti Sauro akanga ari kuita rangano yakaipa pamusoro pake, akati kuna Abhiatari muprista, uya neefodhi. Dhavhidhi akati, haiwa Jehovha Mwari waIsraeri, muranda wenyu anzwa zvechokwadi kuti Sauro ari kuronga kuti auye kuKeira kuti aparadze guta iri nokuda kwangu. Ko, vanhu veKeira vachandiisa kwaari here? Ko, Sauro achaburuka here sokunzwa kwaaita muranda wenyu? Haiwa Jehovha Mwari waIsraeri, zivisai muranda wenyu. Uye Jehovha akati achauya. Dhavhidhi akatizve, ko, vanhu veKeira vachaisa ini navanhu vangu kuna Sauro here? Uye Jehovha akati, vachaita saizvozvo. Saka Dhavhidhi navanhu vake vanenge 600 pakuwanda vakabva kuKeira vakaramba vachifamba vachibva pane imwe nzvimbo vachienda pane imwe nzvimbo. Sauro akati audzwa kuti Dhavhidhi akanga apunyuka kubva paKeira, haana kuzoendako. Dhavhidhi akagara kunhare dzomurenje uye nomuzvikomo zvomurenje reZifi. Zuva nezuva Sauro akamutsvaka, asi Mwari haana kuisa Dhavhidhi mumaoko ake. Dhavhidhi paakanga ari paHoreshi murenje reZifi, akanzwa kuti Sauro akanga auya kuzomuuraya. Uye Jonatani mwanakomana waSauro akaenda kuna Dhavhidhi paHoreshi akamubatsira kuti awane simba muna Mwari. Akati kwaari, usatya, baba vangu Sauro havasi kuzokubata. Iwe uchava mambo weIsraeri, uye ini ndichava wechipiri kwauri. Kunyange baba vangu Sauro vanozviziva izvi. Vaviri ava vakaita sungano pamberi paJehovha. Ipapo Jonatani akaenda kumba, asi Dhavhidhi akasara paHoreshi. VaZifi vakaenda kuna Sauro paGibhea vakati, ko, Dhavhidhi haana kuvanda here pakati pedu munhare yapaHoreshi pachikomo cheHakira zasi kweJeshimoni? Zvino imi mambo, burukai pamunodira kuita izvozvo, uye richava basa redu isu kumuisa kwamuri, imi mambo. Sauro akapindura akati, Jehovha ngaakuropafadzei nokuda kwehanya yamunayo pamusoro pangu. Endai mundonyatsogadzirira, mutsvakisise muone kunogaroenda Dhavhidhi, uye kuti ndiani akamuonako. Ivo vanondiudza kuti iye munhu ano unyengeri kwazvo. Mutsvakisisei pamusoro penzvimbo dzose dzokuvanda dzaanovanda. Hamugodzoka kwandiri neshoko rakananga. Ipapo ndichaenda nemi. Kana ari munharaunda, ndichamutsvakisisa pakati pedzimba dzaJudha. Saka vakasimuka vakaenda kuZifi pamberi paSauro. Zvino Dhavhidhi navanhu vake vakanga vari murenje reMaoni muArabha zasi kweJeshimoni. Sauro navanhu vake vakatanga kutsvaka, uye Dhavhidhi akati azvinzwa, akaburuka akaenda kune rimwe dombo uye akagara murenje reMaoni. Sauro akati anzwa izvi, akaenda kurenje reMaoni achitevera Dhavhidhi. Sauro akaenda ari kuno rumwe rutivi rwegomo, uye Dhavhidhi navanhu vake vakaenda nokuno rumwe rutivi vachikurumidza kuti vatize kubva kuna Sauro. Sauro navarwi vake paakanga ava pedyo naDhavhidhi navanhu vake kuti avabate, nhume yakasvika kuna Sauro ikati, uyai nokukurumidza, vaFiristia vava kupamba nyika. Ipapo Sauro akarega kudzinganisa Dhavhidhi akaenda kundosangana navaFiristia. Ndokusaka vakatumidza nzvimbo iyi kuti Sera Hamarekoti. Zvino Dhavhidhi akakwidza kubva ipapo akandogara munhare dzeEni Gedhi. Samueri wokutanga, chitsauko che24. Shure kwokudzoka kwaSauro kundodzinganisa vaFiristia, akaudzwa kuti Dhavhidhi ari murenje reEni Gedhi. Saka Sauro akatora zviuru zvavarume vakatsaurwa kubva muIsraeri yose, akasimuka akaenda kunotsvaka Dhavhidhi navanhu vake pedyo namatombo engururu. Akasvika pamatanga amakwai munzira iyoyo paakanga pane bako, uye Sauro akapindamo kuti azorore. Dhavhidhi navanhu vake vakanga vari mukati mebako. Vanhu vakati, iri ndiro zuva rakataurwa naJehovha paakati kwamuri, ndichaisa vavengi vako mumaoko ako kuti uvaitire sezvaunoda. Ipapo Dhavhidhi akakambaira chinyararire asingaonekwi, akacheka kona yenguo yaSauro. Shure kwaizvozvo Dhavhidhi akarohwa nehana nokuda kwokuti akanga acheka kona yenguo yaSauro. Akati kuvanhu vake, Jehovha ngaandidzivise kuti ndirege kuita chinhu chakadai kuna tenzi wangu, muzodziwa waJehovha. Namashoko aya Dhavhidhi akatsiura vanhu vake akasavatendera kuti varwise Sauro. Zvino Sauro akabva pabako akaenda hake. Ipapo Dhavhidhi akabuda mubako akadanidzira kuna Sauro achiti, ishe wangu mambo. Sauro akati acheuka,
Dhavhidhi akakotamira pasi nechiso chake akati kuna Sauro, sei muchiteerera vanhu pavanoti Dhavhidhi anoshaka kukukuvadzai? Nhasi mazvionera nameso enyu kuti Jehovha akuisai sei mumaoko angu muri mubako. Vamwe vandikurudzira kuti ndikuurayei, asi ndakuregererai ndikati, handingasimudzi ruoko rwangu pamusoro patenzi wangu, nokuti ndiye muzodziwa waJehovha. Tarirai baba vangu, tarirai benga renguo yenyu riri muruoko rwangu. Ndacheka kona yenguo yenyu, asi handina kukuurayai. Zvino chinzwisisai muzive kuti handina mhosva yokukuitirai zvakaipa kana kukumukirai. Handina kukutadzirai, asi imi muri kundivhima kuti mundiuraye. Jehovha ngaatonge pakati penyu nemi, uye Jehovha ngaatsive zvakaipa zvamakaita kwandiri, asi ruoko rwangu harungarwi nemi. Sezvinoreva tsumo yekare ichiti, kuno akaipa kunobuda mabasa akaipa, saizvozvo ruoko rwangu harungarwi nemi. Ko mambo waIsraeri akabuda kuzorwa naaniko? Ndianiko wamunodzinganisa? Imbwa yakafa here? Nhata here? Jehovha ngaave mutongi wedu, uye aone pakati penyu neni. Ngaatsvake mhaka yangu aiwane, ngaandiruramisire nokundirwira kubva muruoko rwenyu. Dhavhidhi akati apedza kutaura mashoko aya, Sauro akabvunza akati, inzwi rako here Dhavhidhi mwanakomana wangu? Ipapo akachema kwazvo akati, iwe wakarurama kupfuureni. Iwe wakandiitira zvakanaka, asi ini ndakakuitira zvakaipa. Uchangobva kundirondedzera iye zvino zvakanaka zvavakandiitira. Jehovha akandiisa mumaoko ako, asi hauna kundiuraya. Kana munhu akawanikidza muvengi wake, angamurega achienda asina vanga here? Jehovha ngaakuripire zvakanaka nokuda kwezvawakandiitira. Ndinoziva zvirokwazvo kuti iwe uchava mambo, uye umambo hweIsraeri huchasimbiswa mumaoko ako. Zvinopika kwandiri naJehovha kuti iwe hauchazoparadzi zvizvarwa zvangu kana kuparadza zita rangu kubva pamhuri yababa vangu. Saka Dhavhidhi akapika kuna Sauro. Ipapo Sauro akadzokera kumusha kwake, asi Dhavhidhi navanhu vake vakaenda kunhare yavo. Samueri wokutanga, chitsauko cha25. Zvino Samueri akafa, uye Israeri yose yakaungana ikamuchema, uye vakamuviga pamusha pake muRama. Ipapo Dhavhidhi akaburuka akaenda kurenje reMaoni. Mumwe murume weMaoni, uyo akanga ane pfuma ikoko paKarimeri, akanga akapfuma kwazvo. Akanga ane mbudzi chiuru uye makwai zviuru zvitatu aakanga achiveura paKarimeri. Zita rake rainzi Nabhari, uye zita romukadzi wake rainzi Abhigairi. Mukadzi akanga akangwara uye akanaka kwazvo, asi murume wake muKarebhu akanga ane mwoyo mukukutu, akaipa pamagariro ake. Dhavhidhi achiri mugwenga akanzwa kuti Nabhari akanga achiveura makwai ake. Saka akatuma majaya 10 akati kwavari, endai kuna Nabhari paKarimeri mundomukwazisa muzita rangu. Muti kwaari, rugare kwauri, utano hwakanaka kwauri neimba yako, uye utano hwakanaka pazvinhu zvako zvose. Zvino ndinonzwa kuti ino inguva yokuveura makwai. Vafudzi vako pavakanga vanesu, isu hatina kuvabata zvakaipa, uye nguva yose yavakanga vari paKarimeri hakuna chimwe chezvinhu zvavo chakarasika. Ubvunze varanda vako, ivo vachakuudza. Naizvozvo chinzwira majaya angu tsitsi, sezvo tasvika panguva yomutambo. Ndapota ipai vanana venyu nomwanakomana wenyu Dhavhidhi zvose zvamungamuwanira. Vanhu vaDhavhidhi vakati vasvika, vakaudza Nabhari mashoko aya muzita raDhavhidhi. Ipapo vakamirira. Nabhari akapindura varanda vaDhavhidhi akati, Dhavhidhi uyu ndiani? Ndianiko uyu mwanakomana waJese? Varanda vazhinji vanotiza vatenzi vavo mazuva ano aya. Ko, ndingatorerei chingwa changu nemvura yangu uye nenyama yandakaurayira vaveuri vangu, ndichipa vanhu vandisingazivi kwavanobva? Vanhu vaDhavhidhi vakatendeuka vakadzokera kwavo. Vakati vasvika vakamutaurira mashoko ose. Dhavhidhi akati kuvanhu vake, pakatai minondo. Saka vakapakata minondo yavo, naDhavhidhi akapakatawo wake. Varume vanenge 400 vakaenda naDhavhidhi, vanokwana 200 vakasara vane nhumbi. Mumwe wavaranda akataura kuna Abhigairi mukadzi waNabhari akati, Dhavhidhi akatuma nhume kubva kurenje kuzokwazisa vatenzi vedu, asi ivo vakavatuka. Asi varume ava vakanga vakanaka kwazvo kwatiri, havana kutibata zvakaipa, uye panguva yose iyi yatakanga tinavo musango hatina kurasikirwa nechinhu. Vakanga vari rusvingo kwatiri usiku namasikati, nguva yose yatakanga tichipfudza makwai edu pedyo navo.
Zvino fungisisai izvi muone zvamungaita, nokuti njodzi yadongorera pamusoro patenzi wedu neimba yake yose. Iye munhu akaipa zvokuti hakuna angataura naye. Abhigairi haana kupedza nguva, akatora 200 ezvingwa, matende amatehwe ewaini 2 makwai akavhiyiwa 5, zvero 5 zvezviyo zvakakangwa, 500 amakeke amazambiringa akaoma, uye 200 amakeke emaonde akasvinwa, akazvitakudza mbongoro. Ipapo akataura kuvaranda vake akati, titungamirai, ini ndichakuteverai. Asi haana kuudza murume wake Nabhari. Akati achiuya akatasva mbongoro yake pamupata wegomo. Vana Dhavhidhi navanhu vake vakaburuka vakananga kwaari, iye akasangana navo. Dhavhidhi akanga achangobva kuti, zvirokwazvo ndakatamburirei kuchengetedza zvinhu zvose zvomunhu uyu murenje, zvokuti hapana chinhu chake chakarasika. Andiripira nezvakaipa pachinzvimbo chezvakanaka. Mwari ngaarove Dhavhidhi, amurove kwazvo, kana mangwanani ndikasiya murume mumwe chete pavanhu vose vaanavo. Abhigairi akati achiona Dhavhidhi akakurumidza kuburuka pambongoro yake, akakotama nechiso chake pamberi paDhavhidhi. Akawira pamakumbo ake akati, ishe wangu, mhosva iyi ngaive kwandiri ndoga. Ndapota hangu, regai murandakadzi wenyu ataure kwamuri. Inzwai zvinoreva murandakadzi wenyu. Ishe wangu ngaarege kurangarira munhu uya akaipa, iye Nabhari. Akangoita sezita rake. Zita rake rinoreva kuti benzi, uye upenzi hunogara naye. Asi kana ndirini murandakadzi wenyu, handina kuona vanhu vakanga vatumwa natenzi wenyu. Zvino sezvo Jehovha akudzivisai tenzi wangu pakuteura ropa uye napakuzvitsivira namaoko enyu, zvirokwazvo naJehovha mupenyu uye noupenyu hwenyu, vavengi venyu navose vanoda kuitira tenzi wangu zvakaipa ngavafanane naNabhari. Uye chipo ichi chauyiswa kuna tenzi nomurandakadzi wenyu ngachipiwe kuvanhu vanokuteverai. Ndapota hangu, regererai murandakadzi wenyu pakukanganisa kwake, nokuti Jehovha achaitira tenzi wangu imba youmambo yakasimba, nokuti iye anorwa hondo dzaJehovha. Kuita kwakaipa ngakurege kuwanikwa mamuri muupenyu hwenyu hwose. Kunyange hazvo mumwe munhu akakukanganisai kuti akuuraye, upenyu hwatenzi wangu hucharamba hwakasungirwa pachisote chavapenyu naJehovha Mwari wenyu. Asi upenyu hwavavengi venyu achahupotsera kure sohunobva muhomwe yechimviriri. Mushure mokunge Jehovha aitira tenzi wangu zvinhu zvose zvakanaka zvaakavimbisa pamusoro pake, uye amugadza kuva mutungamiri weIsraeri, tenzi wangu haangazovi nomutoro unorema pahana yake wokuteura ropa risina mhosva, kana wokuzvitsivira pachake. Uye kana Jehovha akakundisa tenzi wangu, murangarire henyu murandakadzi wenyu. Dhavhidhi akati kuna Abhigairi, Jehovha ngaarumbidzwe, Mwari waIsraeri, akutuma nhasi kuti uzosangana neni. Uropafadzwe iwe nokuda kwokungwara kwako kwakanaka, uye nokundiita kuti ndisateura ropa nhasi, uye kuti ndisazvitsivira namaoko angu. Zvirokwazvo naJehovha Mwari waIsraeri mupenyu, iye andidzivisa kuti ndirege kukuuraya, zvimwe dai usina kukurumidza kusangana neni, hakuna murume pakati pavanhu vaNabhari anga achasiyiwa ari mupenyu mangwana chaiwo kuchiedza. Ipapo Dhavhidhi akagamuchira kubva muruoko rwake zvaakanga amuvigira akati, enda kumba norugare, ndanzwa mashoko ako uye nechikumbiro chako. Abhigairi akati adzokera kuna Nabhari, akanga ari mumba achiita mutambo wakafanana nowamambo. Mwoyo wake wakanga wakafara kwazvo uye akadhakwa, saka haana chaakamuudza kusvikira mangwana. Ipapo mangwanani Nabhari paakanga asina kudhakwa, mukadzi wake akamuudza zvinhu zvose izvi. Mwoyo wake ukaneta uye akaita sedombo. Shure kwamazuva anenge 10 Jehovha akarova Nabhari akafa. Dhavhidhi akati anzwa kuti Nabhari akanga afa, akati, Jehovha ngaakudzwe, iye akanditsivira mhosva yangu pamusoro paNabhari, uyo akandizvidza. Akadzivisa muranda wake kuti arege kuita zvakaipa, uye auyisa kuipa kwaNabhari pamusoro pake. Ipapo Dhavhidhi akatuma shoko kuna Abhigairi achimukumbira kuti ave mukadzi wake. Varanda vake vakaenda kuKarimeri vakati kuna Abhigairi, Dhavhidhi atituma kwamuri kuti tikutorei kuti muve mukadzi wake. Akakotamisa chiso chake pasi akati, houno murandakadzi wenyu akazvigadzirira kukushumirai nokushambidza tsoka dzavaranda vatenzi wangu. Abhigairi akakurumidza kutasva mbongoro akaenda navarandakadzi vake 5, vakaenda nenhume dzaDhavhidhi, akava mukadzi waDhavhidhi. Dhavhidhi akanga awanazve Ahinoami muJezireeri,
uye vose vakava vakadzi vake. Asi Sauro akanga apa mwanasikana wake Mikari, mukadzi waDhavhidhi, kuna Paritieri mwanakomana waRaishi, akanga achibva kuGarimi. Samueri wokutanga chitsauko che29. VaZifi vakaenda kuna Sauro paGibhea vakati, ko Dhavhidhi haana kuvanda pachikomo cheHakira chikatarisana neJeshimoni here? Saka Sauro akaburuka akaenda kurenje reZifi ana varume zviuru zvitatu vakanga vasarudzwa pakati pavaIsraeri kuti vandotsvaka Dhavhidhi ikoko. Sauro akaita musasa wake parutivi pomugwagwa uri pachikomo cheHakira chakatarisana neJeshimoni. Asi Dhavhidhi akanga achigara murenje. Akati achiona kuti Sauro akanga amutevera imomo, akatuma vasori akanzwa kuti Sauro akanga asvika zviro kwazvo. Ipapo Dhavhidhi akasimuka akaenda kunzvimbo kwakanga kwadzikwa musasa naSauro. Akaona pakanga pakavata Sauro naAbhineri mwanakomana waNeri, mukuru wehondo. Sauro akanga akavata mukati momusasa, uye varwi vakavaka misasa yavo vakamupoteredza. Ipapo Dhavhidhi akabvunza Ahimereki muHeti naAbhishai mwanakomana waZeruya munun'una waJoabhu akati, ndianiko achapinda neni mumusasa kuna Sauro? Abhishai akati, ndichaenda nemi. Saka Dhavhidhi naAbhishai vakaenda kuvarwi usiku, uye vakawana Sauro avete mukati momusasa, pfumo rake rakabayirwa pasi pedyo nomusoro wake. Abhineri navarwi vakanga vavete vakamupoteredza. Abhishai akati kuna Dhavhidhi, nhasi Mwari aisa muvengi wenyu mumaoko enyu. Zvino regai ndimubayire pasi kamwe chete nepfumo rangu, handimbomubayi kaviri. Asi Dhavhidhi akati kuna Abhishai, usamuparadza. Ndianiko angagona kutambanudza ruoko rwake pamuzodziwa waJehovha akashaya mhosva? Zvirokwazvo naJehovha mupenyu, Jehovha pachake ndiye achamuuraya. Zvimwe nguva yake ichasvika uye achafa, kana kuti achaenda kuhondo agofa. Asi Jehovha ngaandidzivise kuti ndirege kutambanudzira ruoko rwangu kumuzodziwa waJehovha. Zvino chitora pfumo nechirongo chemvura zviri pedyo nomusoro wake tiende. Saka Dhavhidhi akatora pfumo nechirongo chemvura pedyo nomusoro waSauro. Ivo ndokubvapo hakuna akaona kana kuziva nezvazvo, uye hakuna kana akamuka. Vose vakanga vavete nokuti Jehovha akanga avapa hope huru. Ipapo Dhavhidhi akayambuka akaenda kuno rumwe rutivi akandomira pamusoro pechikomo chinhambwe chiri kure. Pakanga pane nzvimbo yakafara pakati pavo. Akadanidzira kuvarwi nokuna Abhineri mwanakomana waNeri akati, Abhineri, haundidaviri here? Abhineri akapindura akati, ndiwe aniko unodanidzira kuna mambo? Dhavhidhi akati, uri murume handizvo here? Uye ndianiko akaita sewe muIsraeri? Ko, wakaregererei kurinda ishe wako iye mambo? Mumwe akasvika kuzoparadza ishe wako iye mambo. Zvawaita hazvina kunaka. Zvirokwazvo naJehovha mupenyu, iwe navanhu vako munofanira kufa, nokuti hamuna kurinda tenzi wenyu, iye muzodziwa waJehovha. Chitarira pauri, ko, pfumo ramambo nechirongo chavo zvakanga zviri pedyo nomusoro wavo zviripi? Sauro akaziva inzwi raDhavhidhi akati, ko, inzwi rako here Dhavhidhi mwanakomana wangu? Dhavhidhi akapindura akati, hongu ndiro, ishe wangu mambo. Akatizve, seiko ishe wangu achidzinganisa muranda wake? Ndakaiteiko, uye mhosva yandakapara ndeipiko? Zvino ishe wangu mambo ngaateerere mashoko omuranda wake. Kana Jehovha akakukurudzirai kuti muzorwa neni, zvino ngaagamuchire chipiriso. Kana zvakadaro hazvo, vari vanhu vakazviita ngavatukwe pamberi paJehovha. Vakandidzinga zvino pamugove wangu panhaka yaJehovha vakati, enda undoshumira vamwe vamwari. Zvino ropa rangu ngarirege kuteukira pasi kure naJehovha. Mambo waIsraeri akabuda kuti azotsvaka nhata somunhu anovhima chikwari mumakomo. Ipapo Sauro akati, ndakatadza, dzoka Dhavhidhi mwanakomana wangu, nokuti waona kukosha kwoupenyu hwangu nhasi. Handichaedzi kukuuraya zvakare. Zvirokwazvo ndakaita sebenzi uye ndakatadza zvikuru. Dhavhidhi akati, heri pfumo ramambo, regai mumwe wamajaya enyu auye kuno azoritora. Jehovha anoripira munhu mumwe nomumwe nokuda kwokururama kwake uye nokutendeka kwake. Jehovha akuisai mumaoko angu nhasi, asi handina kuda kutambanudzira ruoko rwangu pamuzodziwa waJehovha. Zvirokwazvo sezvandakoshesa upenyu hwenyu nhasi, saizvozvo Jehovha ngaakoshese upenyu hwangu agondiponesa pamatambudziko ose. Ipapo Sauro akati kuna Dhavhidhi, iwe uropafadzwe mwanakomana wangu Dhavhidhi, iwe uchaita zvinhu zvikuru uye zvirokwazvo uchakunda.
Saka Dhavhidhi akaenda hake uye Sauro akadzokera kumusha. Samueri wokutanga chitsauko che29. Asi Dhavhidhi akafunga mumwoyo make akati, rimwe ramazuva ano ndichaparadzwa noruoko rwaSauro. Chinhu chiri nani chandingaita ndechokutizira kunyika yavaFiristia. Ipapo Sauro acharega kunditsvaka muIsraeri yose uye ndichapukunyuka muruoko rwake. Saka Dhavhidhi akabva navarume 600 vakanga vanaye akaenda kuna Akishi mwanakomana waMaoki, mambo weGati. Dhavhidhi navanhu vake vakandogara naAkishi muGati naAkishi. Murume mumwe nomumwe akanga ane mhuri yake, uye Dhavhidhi akanga ana vakadzi vake vaviri vanoti Ahinoami weJezireeri naAbhigairi weKarimeri, chirikadzi yaNabhari. Sauro akati anzwa kuti Dhavhidhi akanga atizira kuGati, haana kuzomutsvakazve. Ipapo Dhavhidhi akati kuna Akishi, kana ndawana nyasha pamberi penyu, regai ndipiwe hangu nzvimbo mune rimwe ramaguta omunyika kuti ndigareko. Muranda wenyu angagara seiko muguta ramambo nemi? Saka musi iwoyo Akishi akamupa Zikiragi, uye rikava guta ramadzimambo eJudha kusvikira nhasi. Dhavhidhi akagara munyika yavaFiristia kwegore nemwedzi 4. Zvino Dhavhidhi navanhu vake vakaenda vakandopamba vaGeshuri, vaGeziri navaAmareki. Kubva kare vanhu ava vakanga vachigara munyika yaisvika kuShuri neIjipiti. Dhavhidhi aiti akarwisa nzvimbo, akanga asingasiyi murume kana mukadzi ari mupenyu, asi aitora makwai nemombe, mbongoro nengamera nenguo. Ipapo akadzokera kuna Akishi. Akishi aiti amubvunza kuti wanga waenda kundopamba kupiko nhasi. Dhavhidhi aiti kurutivi rwezasi kweJudha, kana kuti kurutivi rwezasi kweJerameeri, kana kuti kurutivi rwezasi kweKeni. Haana kusiya murume kana mukadzi ari mupenyu kuti auye navo kuGati, nokuti akafunga mumwoyo make kuti vangazotitevera vachiti, izvi ndizvo zvaitwa naDhavhidhi, uye aya ndiwo akanga ari maitiro ake pakugara kwake kwose munyika yavaFiristia. Akishi akavimba naDhavhidhi akati mumwoyo make, ava munhu anovengwa kwazvo navanhu vokwake, ivo vaIsraeri, zvokuti achava muranda wangu nokusingaperi. Samueri wokutanga chitsauko che29. Mumazuva iwayo vaFiristia vakaunganidza varwi vavo kuti vazorwa navaIsraeri. Akishi akati kuna Dhavhidhi, unofanira kunzwisisa kuti iwe navanhu vako muchaenda neni kuhondo. Dhavhidhi akati, ipapo muchazvionera pachenyu zvinogona kuitwa nomuranda wenyu. Akishi akapindura akati, zvakanaka chaizvo, ndichakuita muchengeti wangu kwoupenyu hwose. Zvino Samueri akanga afa, uye vaIsraeri vose vakanga vamuchema vakamuviga muguta rake reRama. Sauro akanga adzinga panyika masvikiro navavuki. VaFiristia vakaungana vakauya vakadzika musasa paShunemi, uye Sauro akaunganidza vaIsraeri vose akadzika musasa paGiribhoa. Sauro akati aona varwi vavaFiristia akatya, kutya kwakazadza mwoyo wake. Akabvunza kuna Jehovha, asi Jehovha haana kumupindura nezviroto kana neurimi kana navaprofita. Ipapo Sauro akati kuvaranda vake, nditsvakirei mukadzi anosvikirwa kuti ndiende kundobvunza kwaari. Ivo vakati, kuno mumwe ari paEndori. Saka Sauro akazvivanza akafuka dzimwe nguo, akaenda iye navamwe varume vaviri kumukadzi uyu usiku. Akati kwaari, ndibvunzire mweya ugondimutsirawo uyo wandichakuudza. Asi mukadzi akati kwaari, zvirokwazvo unoziva iwe zvakaitwa naSauro. Akauraya masvikiro navavuki kubva pakati. Ko, waisirei musungo muupenyu hwangu kuti undiurayise? Sauro akamupikira naJehovha akati, zvirokwazvo naJehovha mupenyu, haungazorangwi pamusoro paizvozvi. Ipapo mukadzi akabvunza akati, ndianiko wandichakumutsira? Iye akati, ndimutsire Samueri. Mukadzi akati achiona Samueri, akadanidzira nenzwi guru akati kuna Sauro, seiko mandinyengera? Ndimi Sauro. Mambo akati kwaari, usatya, uri kuoneiko? Mukadzi akati, ndinoona mweya uchikwira uchibuda pasi. Iye akati, akaita seiko? Akati, murume mutana akafuka nguo ari kuuya. Ipapo Sauro akaziva kuti akanga ari Samueri, akakotamira pasi nechiso chake. Samueri akati kuna Sauro, seiko wanditambudza nokundimutsa? Sauro akati, ndiri kutambudzika zvikuru, vaFiristia vari kurwa neni, uye Mwari abva kwandiri, haachapinduri
navaprofita kana nokurota. Saka ndakudanai imi kuti muzondiudza zvokuita. Samueri akati, unondibvunzireiko ini, sezvo zvino Jehovha akabva kwauri akava muvengi wako? Jehovha akaita zvaakataura kare kubudikidza neni. Jehovha akabvarura umambo akahubvisa mumaoko ako akahupa kuno mumwe wavavakidzani vako, kuna Dhavhidhi, nokuti hauna kuteerera Jehovha kana kuratidza hasha dzake dzinotyisa pamusoro paAmareki. Jehovha azviita izvi nhasi kwauri. Jehovha achaisa vaIsraeri pamwe chete newe kuvaFiristia, uye mangwana iwe navanakomana vako muchava neni. Jehovha achaisazve hondo yavaIsraeri kuvaFiristia. Pakarepo Sauro akawira pasi akazvambarara, azara nokutya nokuda kwamashoko aSamueri. Simba rake rakapera nokuti akanga asina chaakanga adya zuva rose nousiku hwose. Mukadzi paakaenda pana Sauro akaona kuti akanga avhundutswa kwazvo, akati kwaari, tarirai, murandakadzi wenyu akakuteererai. Ndakaisa upenyu hwangu mumaoko angu ndikaita zvamakandiudza kuti ndiite. Zvino ndapota, teererai muranda wenyu, regai ndikupei zvokudya kuti mudye mugowana simba rokufamba parwendo rwenyu. Iye akaramba akati, handidi kudya. Asi vanhu vake vakabatsirana nomukadzi pakumugombedzera, uye akavanzwa. Akasimuka akagara panhoo. Mukadzi akanga ane mhuru yakakodzwa pamba pake, uye akaiuraya pakarepo. Akatora upfu hwegorosi akahukanya, akabika chingwa chisina mbiriso. Ipapo akazviisa pamberi paSauro navanhu vake, ivo vakadya. Usiku ihwohwo vakasimuka vakaenda. Samueri wokutanga, chitsauko che21. VaFiristia vakaunganidza varwi vavo paAfeki, uye vaIsraeri vakadzika musasa patsime raiva paJezireeri. Vatongi vavaFiristia pavaifamba namapoka avo amazana uye ezviuru zviuru, Dhavhidhi navanhu vake vaifamba vari mushure maAkishi. Vakuru vehondo yavaFiristia vakabvunza vakati, ko, vaHebheru ava vanodei? Akishi akapindura akati, ko, uyu haasi Dhavhidhi akanga ari muchinda waSauro mambo weIsraeri, anga agere neni kwenguva inopfuura gore, uye kubva pazuva raakabva kuna Sauro kusvikira zvino handina kuwana chakaipa maari. Asi vakuru vehondo yavaFiristia vakamutsamwira vakati, dzosai munhu uyu kwakare kuti adzokere kunzvimbo yamakamurayira kuti agare. Haafaniri kuenda nesu kuhondo kuitira kuti arege kutipindukira tiri pakurwa. Zvingava nani kwaari kuti awane nyasha kuna tenzi wake nezvipiko. Hakuzi kuti agure misoro yavanhu vedu here? Ko, uyu handiye Dhavhidhi wavakaimba pamusoro pake vachitamba vachiti, Sauro akauraya zviuru zvake uye Dhavhidhi 10 ezviuru zvake? Saka Akishi akadana Dhavhidhi akati kwaari, zvirokwazvo naJehovha mupenyu, iwe wanga wakavimbika, uye ini ndaifara kuti iwe ushande neni muhondo. Kubva pazuva rawakasvika kwandiri kusvikira iye zvino handina kuwana chakaipa mauri. Asi madzishe haabvumirani newe. Chidzoka hako kwakare norugare, urege kuita chinhu chisingafadzi madzishe avaFiristia. Dhavhidhi akamubvunza akati, asi ndaiteiko hangu? Makawaneiko chakaipa kumuranda wenyu kubva pazuva randakasvika kwamuri kusvikira zvino? Ndinoregereiko kundorwa navavengi vashe wangu mambo? Akishi akati, ndinoziva kuti wanga uchifadza pamberi pangu somutumwa waMwari. Asi zvazvo vakuru vehondo yavaFiristia vati, iye haafaniri kuenda nesu kuhondo. Zvino muka mangwanani pamwe chete navaranda vatenzi wako avo vakauya newe, ugobva achiri mangwanani pakunotanga kuchena. Saka Dhavhidhi navanhu vake vakamuka mangwanani kuti vadzokere kunyika yavaFiristia, uye vaFiristia vakakwidza kuJezireeri. Samueri wokutanga, chitsauko che30. Dhavhidhi navanhu vake vakasvika kuZikiragi pazuva retatu. Zvino vaAmareki vakanga vakomba Negevhi neZikiragi. Vakanga varwisa Zikiragi vakaripisa, uye vakanga vatapa vakadzi navose vakanga varimo, vose vakuru navaduku. Havana wavakauraya, asi vakavatora vakaenda navo. Dhavhidhi navanhu vake vakati vasvika kuZikiragi, vakariwana raparadzwa nomoto, uye vakadzi vavo navanakomana navanasikana vavo vakanga vatapwa. Saka Dhavhidhi navanhu vake vakachema kwazvo kusvikira vapererwa nesimba rokuchema. Vakadzi vaDhavhidhi vari vaviri vakanga vatapwa, Ahinoami weJezireeri naAbhigairi chirikadzi yaNabhari weKarimeri.
Dhavhidhi akatambudzika zvikuru nokuti vanhu vakanga vachitaura zvokuda kumutaka namabwe. Mumwe nomumwe akanga ane shungu mumweya make nokuda kwavanakomana navanasikana vake, asi Dhavhidhi akawana simba muna Jehovha Mwari wake. Ipapo Dhavhidhi akati kuna Abhiatari muprista mwanakomana waAhimereki, ndivigirewo efodhi kuno. Abhiatari akaenda nayo kwaari. Ipapo Dhavhidhi akabvunza kuna Jehovha akati, ndingatevera here vapambi ava? Ndichavabata here? Akapindura akati, vatevere. Zvirokwazvo uchavabata uye uchakunda mukuvanunura. Dhavhidhi navarume 600 vaiva naye vakasvika parukova rweBhesori. Vamwe vakasara ipapo, nokuti varume 200 vakanga vaneta kwazvo kuti vayambuke rukova. Asi Dhavhidhi na400 avarume vakaramba vachitevera. Vakawana muIjipita ari mumunda ndokubva vauya naye kuna Dhavhidhi, vakamupa mvura yokunwa nezvokudya kuti adye, chimedu chekeke ramaonde akaoma uye makeke 2 amazambiringa akaomeswa. Akadya akasimba nokuti akanga asina kudya chipi zvacho kana kunwa mvura kwamazuva 3 nousiku 3. Dhavhidhi akamubvunza akati, uri waaniko iwe uye unobvepi? Iye akati, ndiri muIjipita, mutapwa womumwe muAmareki. Tenzi wangu akandisiya pandakanga ndorwara mazuva 3 apfuura. Takapamba zasi kwenyika yavaKereti uye nenyika yeJudha nezasi kwenyika yaKarebhu, uye takapisa Zikiragi. Dhavhidhi akamubvunza akati, unogona kunditungamirira here kuti ndiburuke ndiende kuvapambi ava? Iye akapindura akati, ndipikirei pamberi paMwari kuti hamuzondiurayi kana kundiisa kuna tenzi wangu, ini ndigokutungamirirai kwavari. Akatungamirira Dhavhidhi. Ikoko vakawana vakaparirira munzvimbo yose, vachidya vachinwa uye vachifara nokuda kwokukunda kwezvavakanga vapamba kubva munyika yavaFiristia nokuJudha. Dhavhidhi akarwa navo panguva yorubvunzavaeni kusvikira madekwana ezuva rakatevera, uye hakuna mumwe wavo akapunyuka kunze kwamadhaya 400 akatasva ngamera akatiza. Dhavhidhi akadzosa zvose zvakanga zvatorwa navaAmareki pamwe chete navakadzi vake 2. Hakuna chakashayikwa, vaduku navakuru, mukomana kana musikana, chakapambwa kana chipi zvacho chavakanga vatora. Dhavhidhi akadzosa zvose, akatora makwai ose nemombe dzose, uye vanhu vake vakazvitinha mberi kwezvimwe zvipfuwo achiti, izvi ndizvo zvakapambwa naDhavhidhi. Ipapo Dhavhidhi akasvika kuvarume vaya 200 vakanga vaneta kwazvo pakumutevera uye vakanga vasiyiwa mumashure parukova rweBhesori. Vakabuda kuti vazosangana naDhavhidhi uye navanhu vakanga vanaye. Dhavhidhi navanhu vake vakati vaswedera kwavari vakavakwazisa, asi vanhu vose vakaipa nevemhirizhonga pakati pavateveri vaDhavhidhi vakati, nemhaka yokuti havana kuenda nesu, hatidi kugovana navo zvatakapamba zvatakawana. Kunyange zvakadaro, murume mumwe nomumwe ngaatore hake mukadzi wake navana aende. Dhavhidhi akati, kwete hama dzangu, hamufaniri kuita izvozvo pane zvatakapiwa naJehovha. Ndiye akatidzivirira akaisa mumaoko edu. Varwi vakauya kuzorwa nesu. Ndianiko achateerera kune zvamunoreva? Mugove womunhu akasara achichengeta nhumbi unofanira kuva wakaenzana nouyo akaenda kuhondo. Dhavhidhi akaita izvi kuti uve mutemo nomurayiro kuvaIsraeri kubva pazuva iroro kusvikira nhasi. Dhavhidhi akati asvika muZikiragi, akatumira zvimwe zvezvakapambwa kuvakuru veJudha avo vakanga vari shamwari dzake, achiti, hecho chipo chenyu chamapiwa chabva pane zvakapambwa zvavavengi vaJehovha. Akachitumira kuna vaya vakanga vari muBheteri, Ramoti Negevhi neJariri, kuna avo vakanga vari muAroeri, Sifimoti, Eshitemoa neRakari, kubva avo vakanga vari mumaguta avaJerameeri navaKeni, kuna avo vakanga vari muHorima, Bhori Ashani, Ataki neHebhuroni, uye kuna avo vakanga vari mune dzimwe nzvimbo dzose dzakanga dzafambwa naDhavhidhi navanhu vake. Samueri wokutanga, chitsauko 31. Zvino vaFiristia vakarwa navaIsraeri. VaIsraeri vakatiza pamberi pavo, uye vazhinji vakawira pasi vaurayiwa pagomo reGiribhoa. VaFiristia vakasimbirira kwazvo kutevera Sauro navanakomana vake, uye vakauraya vanakomana vake Jonatani, Abhinadhabhi naMarikishua. Hondo yakapisa pakanga pana Sauro, uye vapfuri vouta vakati vasvika pedyo naye,
vakamukuvadza zvakaipisisa. Sauro akati kune aibata nhumbi dzake dzokurwa nadzo, vhomora munondo wako undibaye nawo, kuti ava vasina kudzingiswa varege kuuya vakandibaya uye vakandidadira. Asi mubati wenhumbi dzake akatya akasazviita. Saka Sauro akatora munondo wake akazviwirisa pauri. Mubati wenhumbi dzake dzokurwa akati aona kuti Sauro afa, iyewo akawira pamunondo wake akafa. Saka Sauro navanakomana vake vatatu nomubati wenhumbi dzake dzokurwa uye navanhu vake vose vakafa pamwe chete pazuva iroro. VaIsraeri vaiva mumupata navose vaiva mhiri kweJorodhani vakati vaona kuti hondo yavaIsraeri yakanga yatiza uye kuti Sauro navanakomana vake vatatu vakanga vafa, vakasiya maguta avo vakatiza. Saka vaFiristia vakauya vakagaramo. Fume mangwana vaFiristia vakati vachiuya kuzokutunura zvinokosha zvaiva pazvitunha, vakawana Sauro navanakomana vake vatatu vakawirawo pasi vakafa pagomo reGiribhoa. Vakagura musoro wake vakabvisa nhumbi dzake dzokurwa nadzo, vakatuma nhume munyika yose yavaFiristia kundozivisa mashoko aya kutemberi yezvifananidzo zvavo uye napakati pavanhu vavo. Vakaisa nhumbi dzake dzokurwa mutemberi yaAshitoreti, vakasungirira chitunha chake pamasvingo eBheti Shani. Vanhu vokuJabheshi Gireadhi vakati vanzwa zvakanga zvaitwa navaFiristia kuna Sauro, mhare dzavo dzose dzakasimuka dzikafamba usiku hwose dzichienda kuBhetishani, vakaburutsa mitumbi yaSauro navanakomana vake kubva pamasvingo eBhetishani vakaenda kuJabheshi kwavakandoipisa. Ipapo vakatora mapfupa avo vakaaviga pasi pomuti womutamariki paJabheshi uye vakatsanya kwamazuva 8.